Right. Mangwanana akanaka. Oh, tichidangu iyi tosange ndakaipuka nerwrong side. Right. Good morning. Nhasi uno ndikuda kutaura nezvekurarama kwedu as Zimbabweans munguva ino iyi, ndichikompera nekurarama kwevanhu vaive mubhaibheri munguva yaJesu. Why ndichida kuisa comparison yemunguva yaJesu? Apparently at the moment we are all following the footsteps aJesu, but maprinciples tichishandisa edu. Ndinozama kuti kudii? Ndinozama kuti nini? Yes, concept yaJesu kuti betserai varombo chichi tiri kuita, but tiri kubetsera varombo tichishandisa concept, tichishandisa zvatinofunga isusu. Hatisi kufollowa concept yaJesu mukubetsera varombo. Ndichati gaga but ndozvatinogona kupedzisira toti awa ipo panapa, right? Jesu achitanga ministry yake akatanga ari mudiki, but pane pakambodisappear. Jesu ane 12 years akatsvakwa nevabereki, kunozva vabereki kupanika vachingwa Jesu arasika. Jesu kurasika chakuvanhu kutsvaka kuti mwana wedu apa, mwana wedu nai vedu, mwana wedu akanzi naMwari abva kudenga, Satani amuba. Vamwe vakapanika ndongana papa nemanewspaper, they were looking for him and they found him ane 12 years achitaura muchechi nevadhara. I guess ipapa vaiona wisdom. Ndichabata palive yone nyaya wisdom neintelligence. 12 years of age, Jesu awanikwa atsvakwa nevabereki. Vane hasha kana vane shamu vamuwana, ndonga vakatotora shamu vakamurova. But Jesu akati hai, musandirova, ndandiri mumba mababa vangu. Munozviziva kuti Jesu anga asina kuzvarwa nemuzvarwa unoita kuti anga ana baba. Yes, baba vake Jesu vanga varipo, but kana mwana waunoziva kuti uyu mwana hasi wako, akataura kuti even ndandiri mumba mababa vangu, ndezvimwe futi zvokuda kuti deni anga ari mazuva iko zvino Jesu angada akabuda newspaper chana chine 12 years chaudza baba vasiri vacho kuti tinomboimagina kuti timbotora lifestyle yaJesu deni anga achirarama mazuva ano atiri kurarama nayo. Lifestyle yaJesu kuti muone difference and how we are far from being like munhu watiri kuda kutevera, right? Jesu awanikwa 12 years. Bible rinoboti zii ipapo kusvika ane 30 years. Jesu atiwi nezvake paakaita iyoyo zviti musandibvisa mumba mababa vangu, Jesu akadisappear. Hatina kumboona nezvake, hatina tangozomuwa paive newedding miracle at Cana. Uyo vanhu vari kumadoro. Jesu mai vake vakati teerera zvichatangu. Mai vake vakati Jesu waini yapera, which means pamwe Jesu ikapaka after 12 years akatombodzokera kanogara nevabereki vake. We don't know. Pamwe atombodzokera gara nevabereki vake akatoita zvokurima, achiveza madhoo, achidini, nokuti baba vake vanga ari carpenter. Achitotuma kutsime, pamwe achitorohwa, anonoka kudzoka. Pamwe anoita zvese zvimisikazwa zvinoitwa nevana vese, asi achizviziva kuti mwana waMwari. Munhu anoziva kuti mumba maJehovha mumba make 12 haangangonyarari between 12 kusvika 30 years. But ministry yaJesu angoita 3 years ka 30 years achibva afa ne33. Maybe ndiri wrong, vanoita philosophy vachandibetsera. But pakati apa pese apa we don't know zvaita Jesu. We don't even know Jesu aitei pakati apa. Pese ipapa Jesu we don't know Jesu aitei. Ndo zvifanza right now. Like isu tiri kufollowa Jesu. Ndichada kubata zvinhu 1 Jesu pane system yaive nayo. Aita akaita miracle, aiudza vanhu vese except one.
audza munhu wese anenge aitira miracle, don't tell anyone. Go, but don't tell anyone. Go, but don't tell anyone. Kusara kwei-1 nzvimbo yaanga asinganyanyi kutambira ndiyo yakati enda mudhorobha unoudza vanhu zvawaitirwa naMwari. Reason yangu ini ndokunga kuti Jesu aizviziva kuti the more the miracle he does, akaenda papublic, vafarisi vanouya akamusona kudai, ministry yake naMwari inopedzisira yatoitwa jeopardized. Vanhu, we all know, paripo pakambochinja, akapa vanhu zvingwa 5 nehove 2, akafidha thousands, 5,000, isingaverengi vana nevanhukadzi, 5,000 men, which means nevana nevanhukadzi pamwe vaisvika 7,000 kana uyu meno, because mazuva ava vasingaverengi vana nevanhukadzi. Toimagina dekwa kuri nhasi. And we all know zvakazoitika ipapo, vanhu vakatanga kufollowa Jesu. Akatozovabvunza kuti ndinozviziva sei mauya nhasi makazara panapa, ndinoziva mavingei. Mavinga zvingwa zvandakapa vanhu nehove 2. And it seems as if futi akati apedza kudai nobva vaitira miracle. One thing chisingazikanwi nevanhu ndechekuti Jesu was not poor. Jesus was never poor. But aishanda nembavha. Jesu akashanda nembavha for almost the whole. Munoiziva mbavha yacho, Judas. Judas was a thief. Mbavha chaiyo kuti mbavha chaiyo kuti at some point Jesu aigara achipiwa zvipo and Jesu aigara nezvinhu, but Judas pane pakatomboshaikwa mari yaPeter naJesu yemutero, zvokuti Jesu akapedzera kuti Peter, don't worry, mhanya kugwizi unoredza hove yauchabate kutanga kuchabuda mari inokwana ini newe. Haanamboti vamwe vese ati inokwana ini newe Peter uye wobhadhara, but anofanirwa kubhadhara mutero ndianiko? Tiri kumbobhadharireiko mutero uyu? Vaisu zvizvagwa zvemuno nevatogwa. Vatogwa vaibhadharisa, vana Jesu vaibhadharisa mutero. Nobangoti okay Peter, let's not argue about this, ndine ministry yangu yandoda kufamba nayo, otherwise tinosungwa pano tikatotadza kudi maybe chienda kugwiziwo. Akachuza fisherman Peter anoziya nezvekuraura, akanobata hove yekutanga, anzi yekutanga, mumuromo mayo muchabuda mari dinari inokwana ini newe, pasina change. Jesu atazomaradza mbavha dzimwe dzacho dzaaiva nadzo ana Judas kuti omana, Mwari uyu wamunobira uyu haasi poor. Otherwise Jesu ngadei pakabuda munewspaper, imagine dekwa kuriko zvino, dai akatoita Instagram Jesu, Peter abata hove ine mari mukati. Otherwise vanhu vese vaimanya vakanofokasa kuhove, vakatanga kuraura hove vachitsvaka mari mukati. Kune hove inoburitsa mari handeitoiva, handikona. Ndiri kuzama kukompea mazuva aJesu nezvikuitika iko zvino. Right now tine vanhu isusu kuZimbabwe vanoti vakaita something, makamera, tiri kubetsera. Jesu aiti akabetsera munhu oti don't tell anyone, but still vanhu vaingopedzera vataura. Akabetsera dzimwe dzadziri pabeside mheno akatotanga kubvunza kuti unoda kuporesa, kanzi ndinoda, but ndoshaya munhu anondisandudzira mvura imomo, ndoshaya munhu anondisandudzira. Nopedza muchiporesa. Usaudza vanhu asienda kunozvisukisa kumapriest, uvaradza kuti kuda ndakumisa verses. But all in all, dzakazwanwa dzakatakura rukukwe dzemufesi dzachona. Ndiana kuporesa. Vanhu vaida kuti dzisati asvasani ndiJesu. The moment yaunotanga kuita zvimwe zvinhu, unototanga kuita force against you. Anytime yaunotanga kungoproceed vachienda mberi, pakutoita force against you. But kutsvaka kuita yekutsvaka kwakaipa inouya yega, force against you. But mazuva ano vanhu vari kuita kudena chakutodongonotsvaka kuti ndobatsira munhu ndoya ndotorwa picture ndakamira naye, kana kuti ndobatsira munhu ndototi endawo zvanoita speech yekuti ndakubetsera. We all know what happened pastori, and ndoda kutaura nezvayo. No, I don't think mukomana Java uyu akaenda akati maraba taura kuti ndakubetsera. I doubt it. And handisi kuziva kuti sei maraba
akamenshena prophet. But tinoziya parisian, we all know there's a difference. Munhu anokwanisa kuita famous, munhu anokwanisa kuita popular, umwe agoita celebrity. Zvinhu 3: famous, popular necelebrity. Ndeimwe topic for another day. Ndakatomboita topic here. Munhu ari famous neari popular neacelebrity, right? Ndakamboita last year ndichitsanangura no, munhu ari famous munhu anozikanwa, munhu ari popular munhu anozikanwa, acelebrity munhu anocelebratewa. Ndikataura izvozvo ndikapedza. But mundoda kuti even iyewo marabha aitozviziva kuti akamenshena zita rokuti prophet, label rake chairo label, because pari zvino ka nyange tikada kuzvida nyange tikasazvida, pari zvino mukomana wemurume ari kuamerica anonzi Java, and he the most famous person at the moment kuZimbabwe. Forget vese vanoimba vanani vanagafa vana chichi, but at the moment, but zvakaipira merambokudza zvinoita fame, zvainoita fame yakamira so. Fame inouya ichienda, yes, inouya ichienda, but wisdom aiyo. King Solomon akati akarara asati anombowa king zvaizvo, akavingwa kuhope nemutumwa, kuvingwa kuhope. Mutumwa akati, mwana ndokuitirei? Reva chinhu 1 chanoda ndikuitire. Vakaita metsi dzemaseti vanoziva yainzi universal. Universal inhamba yekuti ine zvese, like indai vakaita metsi dzemaseti indai munocheka kuti universal zvoreve, handisikuda kudzisana metsi panapo. Vamwe venyu mukanzi what do you want right now, pane zvokuti you want wisdom, you quickly go and say I want to be famous. Ndozvokuti vanhu vazhinji they want to be famous. Kune vanhu shamwari dzangu inini vanototisa vakaimba chako chako 1996 Mark Morrison akaimba song kuti Return of the Mac, akaita the most popular guy world, song yakaita number 1 nanhasi ikaridzwa Return of the Mac. But ndo yakangoimba iyoyo, hatina akatenga Range Rover yaine number plate yakanzi MM96 yataitokwira isu, jupu ichitanga kuburitswa, aispray jupu mu the whole mota ichinwa jupu, so celebrity. Kukavea vamwe anonzi ana Cisco vakaimba tonton. Fame inouya ichienda, but wisdom haiende. Wisdom chero wane ndebvu chena so wakagara so vanhu vanouya for wisdom. And it's quite possible to rule a nation usina wisdom. Pane imwe story yakaitika muBhaibheri, so muBhaibheri ndo mamuna ana mambo hopo vanga vasina wisdom. Story yakaitika iyi ndeyekuti kwakaita nzara muSamaria. Nzara iyi haina kukonzerwa neiye, yakangoitwa nzara yekuti pakangoita vanhu vakangopa masanction, kungosanctiona vanhu vaIsraeri kuti hamusi kuzopuwa chikafu, hakuna chichabuda chiinda kwenyu as punishment. Zvaya zvokuti ka vamwe vachiguta panext door maIsraeri aitenga doto renjiva vachidya. I think Vamakando had preached about it. I sang a song 8 years ago about it. Inonzi doto renjiva, mukaitsvaka paYouTube iripo. 8 years ago, but last week Mr. Makando preached about it. Doto renjiva. Vanhu vachitenga doto renjiva, so kusvika zara yauraya vanhu zvazvokuti ka vanhu vakatanga kudla vana vavo. King haripo, so asina wisdom. King had no wisdom. Makings ese aiwanzoti kana pakangoita disaster vaitsvaka vaprofita vese vana mambo before king yeyu nevakazouya after vava nesist vaizviziva, vava newisdom, vaizviziva kuti pakangonetsa unotsvaka muprofita. Nzara ikangouya munation kana something chikanetsa plug vaitsvaka muprofita. Kana ng'anga vaenda kung'anga chakutsvaka mwati kuvauki tiudzeiwo wine zvinhu zvichiitika sezvizvi. But uyu mambo anga asina njere idzodzo, no, anga asina kana wisdom, akagara so kugara
kugara. Vanhu kusvika pakudla vana vavo, so mwe mai inobva yati okay, todla mwana wangu nhasi, tozodla wako neSunday. Mili inokwanisa nhasi Thursday, todla mwana nhasi wangu patopedza nyama neSaturday, Sunday todla wako, zvikabvumirana. Zvikasara alright. Vadla kudero, mai anobva yadla mwana wayo kumuuraya, kutouraya chavo vakabika, vakafuraya, vakadla, vakasheya, vakati taguta. Right? Zviri mubhaibheri. Vhesi yacho iri mubhaibheri. Vataipa song inonzi Doto Renjiva unoiwana. Vadero Sunday morning ichisvika, mai vaya vakuenda kuna mai vaya kuti kwei nhasi ndauya kunyama. Mai vakati mwana wangu handimboonini. Vakanoviga mwana wangu. Tadla wanhinge but wangu adliwa zvokumanya. Mai vakachema vakarwadza, takadla wangu, iwe viga wako. That's not nice. Saka vakazoenda kuna mambo, nyaya iyi yakadonetsa zvokutika. Mambo I think aitenderera. Unava mambo asina wisdom. Unozviziva kuti vanhu vari kutambura, uri kutenderera uchicheka nhamo dziri kuitwa nevanhu vako, so wakapfeka marobs, zviona vanhu vakachitambura so vachidla matoto enjiva, so uchitenderera without doing anything. Lack of wisdom. Aitenderera so mambo achitenderera unobva sangana mai mambo yeipano chii. Takabvumirana namai yako on Wednesday kuti todla mwana wangu, mangwana tozodlawo wakevo, but ndadya mwana wangu, takadomudya akapera mabhonzo mwana wacho takadomudya tikapera. Nhasi ndiri kuda kuti tiuraye wake, aviga mwana wake, mai chichema. Zvinonzi mambo akanzwa story. It took mambo kuti vaone vanhu vachidyanana kuti vazoita wisdom yokuziva kuti I think I need to go to a prophet. Can you imagine? After years and years vanhu vachitambura nenhamo, mambo akazopeputsiwa nekudlanana kwevanhu kuti saka ndo inonzi lack of wisdom iyoyo. Don't worry, tiri kudzoka panyaya handina kubuda mutopic, ndiri mutopic. Mambo yakazoenda, to cut the story short, mambo yakazoenda kumuprofita, anobva kudzoka anzi maita ini mauya mambo. Muprofita aiva neanswer. Muprofita aitori neanswer, but mambo vanga vasina. Ende haana kumboenda kumuprofita. Muprofita neanswer kudero haana kumbonetsa mambo. Mambo vanhu vari kudlanana munomu, you need to do this. No, muprofita anga kangozvigarira. Imomo muIsrael imomo inonzi obedience. Kuziya kuti handina power rokunoudza hurumende zvokuita. Vafundisi vaiko zvino, vaprofita vaiko zvino, vamwe vanoenda vachinochallenge vafundisi, vanoenda vachinochallenge hurumende. Udzai president wenyu akarega kudai, zvichazodai. Udzai president wenyu akarega kudai, zvichazodai. No, vaprofita mubhaibheri vakagara varimo so. Kusvika president wacho auya ega. Vanhu vari kudlanana munyika mamo, please. Profita ndedze. Do you know what profita akati kudii? Maita mauya. Thanks for coming. Deny your answer. Mangwana manheru pano kudla hamusi zvokupedza. Kune kwakazara zvokuti madhinara, oil, zvese munenge munazvo mangwana manheru. But mambo, imi hamusi kuzozvidya zvinhu zvachona izvozvo. Pana zvokuti mambo ati wisdom, mambo ane wisdom, please ndinokumbirawo, please ndive involved mukudla zvinhu zvakadaro. Mambo anga ari stubborn. Now we'll see. Tikaitika munyika mangu, we will see. Pana zvokuti ave newisdom, ndo zvinoita vanhu vasina wisdom. Dendri nemambo yandaiti ndati, prophet ndokumbirawo, please mundipinzewo muchikafu tirivhese this reason yapa kuti muti handizozvidya mangwana. Zvinochatika mangwana kudero. We all know zvakazoitika kuti vanhu vana maperembudzi vaya kuti vokusaidhi kunze uko ndobva vadini vanhu vane maperembudzi vaya vachibva vati boys takangogara kunoko. I think we shouldn't stay here. Let's go. Kune ivavo vavengi vari kudla ivo, tosiri kudlana namaronda panapa. Takara tichadongofana maperembudzi. Why are we here anyway? Handei ikoko kwavari kudla chikafu ikoko. Vatiuraye zvavo tife, kusiri kufa ndekupi. Saka hanzi vaifamba achidonzva unoziva nemaperembudzi makumbo mamwe zvimwe zvezvakabva makumbo anenge achigwadza achifamba achigete. Mwari vakatora sound iyoyo vakaita senge yepfuti nehondo, pfuti dzehondo. Hanzi Mwari vakaita kuti
pavaiwoka vachienda kusiti kokoka vaite senge sound yenzou dzekuuya in 100 vachingori vanhu vashoma shoma, they were less than 30 I think, zvokuti vanhu vari munyika imomo vakati maiwe ava maisraelites azohaya maegipita nesimba, which means vanhu vakavaopresa vaitozviziva kuti kana vanhu vakazoita wisdom vanokwanisa kuti haira another nation to come and fight us, but mambo anga asingazvizivi. Ndo zvakaipira kuita a leader kana kuti mambo asina wisdom. Mambo handisi kureva king, handisi kureva zvepolitics, no, ndoti upenyu hwako hwakafanana mambo iwo. Iwe mulife mako iwo une umwe munhu here ari mulife mako so anokupa wisdom pamafriends ako 5, pamafriends ako 3, une umwe munhu here unoti wakagara so unoti you know what, I have a problem here, can you help me analyze this problem? Ndo zvauraya Zimbabwe izvozvo chete. I'm not talking about politics. No, musandisa politics and this. Ndruza makudza kuti macelebrity ese makamira makadero mune vanhuwo here vanogara pasi nemwe vokuadvisai kukupai wisdom chako chako. No, don't do this. Someone tine wisdom, you can pay us tinokubetserai with wisdom. I can be an advisor, someone I know to I've got wisdom. Wisdom handikunyebera ndinayo wisdom. Zvimwe zvinhu so tinotaura takatarisana chipedza kunai vakomana. I approached someone ndikamuti haunawo here mumwe munhu anokuadvisa, ndikashaudiwa, ende pandakashaudiwa handazombodzokera 40 kumunhu iyeye. The rest is history. Ndaitofollowa munhu iyeye ndichimufollowa ndikamaapproacha ndati pane zvinhu I'm worried, I'm concerned about things zvinhu zviri kuitika mucareer mako hauna here umwe munhu, handina kutombondodaita wisdom, hauna here umwe munhu anokuadvisa, an advisor. Problem iri kuita ndoti vanhu vazhinji vari kuita famous voita bigger than their shoes. Zviya zvokutika panodiwa maadvisors ivo havana maadvisors, they know everything. Vopinda mune mamwe mascandal ekuti they could have been avoided mascandals. Even kana ungoita spokesman, una advantage yokuita spokesperson. Iva nomunhu anokutaurira zvinhu, you can ari easy to blame. Aiwa zvizo zvandakanga ndamudza, zvinhu zvanotaura nemuromo wako iwe pwega zviri dangerous pakuti zvinobuda muromo mako hauna munhu anokwanisa kuzoti sorry guys, munhu wangu akataura zvisizvo. Ukaita advisor anonotaura on your behalf, you can actually get away from it. No, akaita mistake, makandinzwa here nomuromo wangu. Malive ese atinoita here, they can easily be quoted, nokotewa so kuti quote uyo ari kutaura uchiona malips achienda, uyo ari kutaura ataura ndilion ari kutaura. Kana una spokesperson ndavasachona kuti vanhu vazhinji kashoma kuona macelebrity, tiriona macelebrity world kashoma kuvavona vachiinda chinodhobo. NdiTrump chete anozviita, ende mamistakes ari kuita muri kuaona takawanda sei. Anoita disaster so nepaTwitter. Unoona iTwitter yanyogwa munhu asina kufunga, iyi Twitter yanyogwa nemunhu ane emotion. Even kubuda marriage mako chamuchamu, ukabuda marriage mako ukasangwarira miromo yako unoita mamascandal anokuaffecta the rest of your life. So Jesu akaita miracle oti don't tell anyone. Pane mareasons takudzaita zviti. One reason andofungira Jesu aiziva that each miracle yaitika pando yamuFarisi chete, scribes and the Pharisees. Hapana miracle yaJesu akaitwa isina kukwesenewa, never. Kusara kwemaybe hezvokudya, vanhu ava vanotifollowa ava vamwe vacho vaFarisi vamwe mascribes, and mbiri haidi kutsvakwa nedemo. Even ukaitsvaka nedemo ikanga yauya inoda kumaintainiwa mbiri haingo. Ndakupa example yemama celebrities akaimba naCisco hatichatombazivi.
mbiri inoda kumaintainiwa. How to maintain mbiri ndimwe topic for another day. Vanoida vachandiringa ndokuti how to maintain mbiri, but vari nhasi toda kutaura nezve ndichikompare. Hakuna munhu ari more famous, hakuna celebrity chakunda Jesu. Munzo. Saka kana uri munhu ari famous right now, ziya kuti kune mumwe munhu akamboita famous and achiri famous. Iye akaroverwa pamuchinjikwa akamuka akaenda asi achiri famous. Saka kana pane munhu wokudzidza from panyaya dzekuva famous, I think we don't have a better example than Jesus. And tichaanalyze zvaita Jesu. Do you know kuti Jesu one day akati achiparidza so ari mumba here, vamwe vakomana 4 vaiva nemafriends avo so nefriend yavo yaigara vakauya vakabvisa denga denga remba, which means zvidhina zvaiwira vanhu vanga vari downstairs and they didn't care. Can you imagine iko zvino uri kuparidza iwo toti vamakando vari kuparidza, voona denga riri kuwazviti magadhi ndiburukita kufana ivivi buruka imomo havadi kuburuka nekwavabva robuda nomukati kuti avaporese shamwari yavo inamatiri kuipora because kwese kwakazarawo kukwira nepade. Can you imagine dei zvazvikaitika iko zvino manewspaper chinyora mangwana masikati chitinha chorova Jesu shaya varume vachida kuporesekwa munhu, kana kuti you can imagine kwaedzare ikoko Jesu oigwa nezvitinha vanhu vachida kuporesekwa shamwari yavo. Vamwe vaigona kunyora kuti shamwari, kana kuti vaigona kutonyora kuti ngochani, vamwe vaigona kunyora anything voziva vari vakomana 4 varume 4. So which means vanogona kuti shamwari yavo vanogona manewspaper. We all know how newspapers want to be popular, famous. Vanhu veYouTube, then zvakaitika nguva yeYouTube, vanhu maYoutubers, vanhu vari kuputsa denga remba vachipinda vachiwira kuna Jesu vachida kuporesa munhu nemubhedha so kumuderedza nemubhedha so Jesu namatiremu naporo. Tisatambosvika ikoko kuna John we hear kuti Jesu anga neumwe munhu disciple whom he loved. Anongogara achingonzi the disciple whom Jesus loved. We don't know vamwe vanoti ndiLazarus, vamwe vanoti ndianei, but there is a disciple whom Jesus loved. Imagine ide kwakuriko zvino Jesu anoda mudisciple maiwe ainyogwa akanzi ngodzane. By the way, musafunga kuti makore wakausina ka mubhaibheri zvoungochani zvirimo zvinoverengwa zvinopia 7 times in the Bible, and most of the time it's being condemned. Sarara nemurume singori whatever, it's not the topic, it's a topic for another rimwe gore. But nyaya urenda kudza ndekudeso Jesu achita miracles ake pakauya imwe mai hure inonzi pambi yaitozikana ne very very expensive oil. Remember mbavha dziripo naJudas, we all Judas aingoda zvokuba. Mai akauya ikachema misodzi ichipukuta makumbo aJesu. Tutaura zvokuva famous and popular tichikombera nguva yaJesu nanhasi, yaichema ichipukuta makumbo aJesu nemisodzi iri pamakumbo aJesu ichipukuta nebvudzi so very expensive bvudzi. Mai, can you imagine dene kwakuriko zvino nemaYoutubers ariko iko zvino topic yanyo chifeve chopukuta Jesu kana vanhu Jesu otenewa. I don't want to blaspheme, but ndikuda kuti mungoimagine maYoutubers dene anga ariko panguva iyoyo zvavainyora. And some of us right now tinoenjoy fame inouya nemaYoutubers. When we do things we want to, tinotofana kuimagine TV yanenge ichati kudii nekubatsira kwandiri kuita marapa, or we imagine well in advance kuti we do things tichiimagine fame yatichaita after tahelpa. Ndoda kuti tikombe nguva yaJesu kubatsira varomboka kwakamentionwa over 700 times in the Bible. Yes, over 700 times vanhu vaibatsirwa varombo, but Jesu anga nekamwe kahumility kari kushekwa mazuvano. Mazuvano kune kambiri kokuti ukabatsira munhu utorwe picture. Vanhu vanoda kutorwa picture, uchiratidza vanhu kuti wabatsira ningi,
And when you look at it right now, munhu anoti achingopedza kubetsera munhu anoenda paintaneti kunoona kuti zvaripotewa here. I think vamwe vacho vakatoona zvisina kuripotewa vanorohwa nehasha, bato nehasha kutsama. I helped you. Hauna. And if you look at this fight iri apa haina kutangwa nemunhu akabetsera munhu. Haasi profeti avo vakaenda vakati ndabetsera marabha. No, marabha ndiye wakauya akati ndabetserwa naningi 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 naningi, ndobva asirira vamwe. Saka problem yakaitika pa haitombozi problem yekuti vanhu vangadai vachitombopikisana, vanhu havafaniri kutonge vachitomborwa. Munhu ndapiwa mubhedha ukaramba kukwana ukaenda nepadenga remuntu. Usanda kupa example yemunhu akaputsa denga kuti ye chichi ndapiwa mubhedha ukaramba kukwana handiti nepawindo whatever. So nawo iripo ndekuti haisi argument yekuti vanhu vangadosvika pakuzovudzana zvikobvu kuti wakasvava nazasi. Iyo nyaya futi yokuva famous. Uri prophet for what reason? Unoziva kuti vanhu vari kumusha vazhinji chiprofita havachizivi. Ndikati ndipe definition yeprofeti papamuzi prophet. I remember tichiri kumusha tichikura isusu, maprofets ekumusha aikudza nezuro wakadla sadza nedovi. Murume anoona we, that's not prophecy according to what I think in it. Muprofita munhu anotidza zvaitika mangwana. Toda muprofita, maunzo muprofita akavingwa namamboya kuti mangwana chaiko muno kudla hamusi kuzokupedza, asi mambo imwe hamusi kuzozvidlenga. Stori iyoyo mambo akazodini dini, vemaperebudzi vakasvika kuya ndandatokata stori yacho. Vakasvika kuya vakaona mai vachibva wana city yese yava empty, gold vakasiya zvese gold, hapana chakatorwa chavakaenda nacho, vakasiya ufumi hwese. MaIsraelites vanhu vane maperebudzi kuti vanhu vanga vakazvidzidza vakadla vakazodzoka kuti hande tinobudza vanhu kuti kwakwapo big mistake. And guess what mambo did? Mambo angoti right chitoisa migomo yakadai yeoil takutotengesa. Mambo pfungwa dzake mambo ipapo dzatoratidza kuti profita nezvinhu zvaitiwa naMwari. Mambo akutotengesa oil yeye. Ko mambo uya akuisa zvimutemo pazvinhu zvauya mahara sei? That's a story for another day. Now iripo ndekuti guys, kana tichiita kubetsera vanhu, tichibetsera varombo, Jesu akabetsera varombo hopo, ngatirege kuzviita tine maintentions ekuzikana kuti tabetsera varombo. Ngatirege kuzviita tine maintentions ekuti tizikanwe. That's why Jesu akati akagara muchechi vanhu achipa zvipo so marich people vaiuya vachipa mamillion 100,000 chichi. Pakaita imwe chembera yakava yakakanda dinari 1. Jesu akati ambuya avo ndo vagona kupa kunda. Imagine pastor variko nhasi. Unoona kuti vanhu vazhinji iko zvino vari mumachechi umu vari kuita get away with a lot of things because vari rich. Kuna napapa ikoko kune vamwe vanhu vasingatsiurwe because mamillionaires. Vanotora vakadzi vanhu muchechi so because mamillionaires. Vana papa vaiko zvino munhu anobvisa chegumi che10,000 vari kuita competition yekuti akazobva akaenda munhu iyeye akati nhasi achipindira kwamakandiwa papa vanoita BP. Kune ndo zvikuitika kwana napapa kuti papa vekuzambia vakanzwa chinzi mhene yavo that's why vachikurumidza kupa izvipo. Machechi iko zvino akupa vanhu zvigaro muchechi, deaconess uyu to keep you there. Vanhu vazhinji hamusi kupa mbiri kuna Jehovha, right? Ndakuda kukanda live iyi. Vanhu vazhinji vanozoita naprofeti hamusi kupa mbiri kuna Jehovha. Kana uri munhu waprofeti haufaniri kuita 30 minutes live isina kupa mbiri kuna Jesu. Ndakuchitipa imi maviewers, munhu waMwari haaite live inodarika kana even 10 minutes asina kupa mbiri kumusiki. Jesu hapana pakamboita live
hapana anga ari komalive one Jesu hapana pakamboita miracle akazakudza denga. Vanhu vazhinji vari kurarama mazuva ano munogona ita unoona prophet so anopedza 30 minutes achitaura sasina pamborumbidza Jesu kana achizvirumbidza iye. Ende imi mungozara muchitipa muchibvisa zvegumi you expect to be blessed by Mwari kumunhu asingatombo vamwe vacho havatomboisi kana prayer, they don't even pray. Who is your papa? Oh, my papa. Papa vacho vanomenshena Mwari rungani pamharidzo dzavo. Mbiri kwandiri, mbiri kwandiri, mbiri kwandiri, mbiri kwandiri. Yonoti zvazvakwe zvasi zvaMwari. Ivo Mwari vachiti kudii nemunhu akadero, ivo uchiti kudii nemunhu akadero. Vamwe vacho havatombonamati. Zvinhu zvina Mwari mukati zvine masymptoms 5. Zvinhu zvina Mwari mukati where first of all zvine zita raMwari continuously, kwete once but Mwari muzita rangu. Zvinhu zvaMwari zvakarongeka. Ende mabattles aMwari haasi mabattles enyama kazhinji kacho. Mwari vanogwa nemweya. So ukaona papa vako achita zvinhu 3, yes, you can follow him. Follow him as a Twitter celebrity, kwete as a prophet. Papa vanogwa nemweya. Amwe mabattles avatomborwi nawo. The real papas vanotukwa so havauye palive. Au papa havadamwe palive. Iwe munhu waMwari havana time yekudamwa palive kuti come and prove to us kuti Jesu hapana pakambodamwa kusara kutofa. Jesu anga asingadamwa asingaende kuti rai ndauya kuzokuprovhera ndini mwana waMwari. Listen, vana papa vazhinji vari kumazuva ano dene vakanga varivo munguva yaJesu. Jesu just after 40 days of fasting Jesu akatorwa so naSatani akanzi papina kwanza ndokupa zvese izvi zvinoita zvako. Vazhinji vana papa venyu ava vakanzarwa naSatani right now. Andoseka Satani. But Satani akauya akati ndokupa maLamborghini ese ari in this world. Ese. If you worship. Vana papa venyu vamwe vanoworshipa Satani. Handisi kunyeba. Tasvika panguva yekuti vana papa vari kuda fame. Vanhu vanozviti prophet vanoda fame kudarika fame yaMwari. Hatina patinombonzwa mumbiri ichinda kuna Mwari. Vanhu vanoita malive agopera pasina pambonzi Jesus. Asi vachina maprophets. Ende vagoita mafollowers. Jesu anga asingaiti mbiri kuti guys, I've got these followers. Yeah, guys, I've got these followers. I've got 10,000 followers. No. Mafollowers vaJesu aityisa. At some point, yes, Linda. At some point, Jesu akaita imwe yatingakombera nelive yaiko zvino because mazuva ekwakusina social media, but Jesu akaenda muchikepe so Jesu. Ende Jesu anga asingaendi muzvikepe zvakachipa. Vanhu vanonga Jesu aitambura. Jesu anga asingatamburi. Jesu airarama classy life. Jesu aihang around vanhu. Aipinda dzimba dzana Zakeo. Dzimba dzana Zakeo kana tichikombera tikombera vanhu vari rich, mamillionaires. Mamillionaires aive yokwira mumuti so. Zakeo aive mbavha huru. Aibira vanhu and he was very rich. Jesu haana kudamboita celebrity zvinoita vana papa vari kumazuva ano zvoti akanzwa umwe papa achibudirira oita kugwa kudai kugwa kutukana so. Hatina panambonzwa kuti Jesu akatuka vamwe vanhu even vana Bar Jesus chaivo chaivo. Jesu hanomboita basa navo. Jesu akangoconcentrate paministry yake. Patakazotanga kunzwa vanhu vachigwirana upapa papa kuActs of the Apostles. Vamwe vakuti tiri waPeter, tiri waPetro, tiri waStephen. But munhu chaiye akatanga kufira Jesu, kufira shoko raMwari is a guy who was unknown. An unknown papa aitofidha vanhu kutyika vaindi Stephen. Achitopa vanhu food. Akabakwa nesimba romweya mutsvene akatanga kuparidza. Vamwe vari busy vachiti vachiexplaina patakataura nendimi, tichitaura nendimi, mweya mutsvene uyu, Jesu tatofamba naye, Jesu. Stephen akapreacha Jesu akatakiwa nematombo. Vamwe vari busy kuexplaina mamiracles ezvakaitika kuti patakataura nechirudzwa. Saka ivo paitaura chiIndia paya waitaura chiIndia wanga wachiwana sei? Akutside kwakuti nhasi vanhu vachiva nemamicrophone achibvunza iwe Peter iwe nevanhu vako 12 iwe madzidza takakunzwa mutaura chiegg Peter today what's the Holy Spirit vakabata mamicrophone so. But umwe munhu ainzi Stephen uko
anga ari kumabhodhoko achipa vanhu food vavavuya kuzoteerera. Akapreacha vhangeri akamurayisa yaive more powerful than vana Peter vese. He is the first martyr, the first person akafira Mwari, akafira Jesu, munhu wanga asingatozikanwi, akapreacha from the. Kuna vamwe ana papa ipapa vanokupreachira ipapa vasingafambi nemalimozini, vasingafambi nemaferrari, vasina, agokupreachira evhangeri ichamupondesa asiri yaMwari, agoona simba kudenga kuchivhurika. So Stephen akaona simba kudenga kuchivhurika, akaona Jesu. Go and read Acts. Kana musina maBible, Google Stephen, got Stephen get stoned. Kwete stoned yekushtamba nje. Ndosa makudza ndikati tiri kunyanya kuda glory. So manjira zvekuti dene Jesu akanga ararama lifestyle kudaitwa navanhu vazhinji vari kuno. Dene tisina kana mborekere kwa zvivi zvedu. Because Jesu paripo pambaitobingwa so nevanhu prove akakuti tione miracle. Pakaiswa kumaRomans Jesu akanzi tione miracle akaramba. Vamwe venyu mukanzi tione miracle munotoita kutenga kuti uprovhere vanhu one mafollowers. Shoko raMwari is not about the followers. Let me tell you guys, the bigger the boat, the more the problem. Unoona kuti chikepe chaJesu chakanzi chakada kunyora Bhaibheri, vanhu vazhinji ka Bhaibheri roda kuverengwa nemweya mutsvene. Pane dzimwe vhesi dzaunoteerera so woverenga kudarika dzozoverenga rimwe. Ndakandiverenga vhesi iyo one day inoti paiva nezvimwe zvikepe zviduku parutivi, but chikepe chaJesu ndo chaida kunyora. Zvimwe zvese zvikepe zvakapo zvaitori zvidiki kune chaJesu. This doesn't make sense. Mhepo yobvunga mugungwa nditi yoda kuisa chikepe chihombe zvikepe zviduku zviri steady. Go and read. Wakanga wapinda iwo mufield yekuva famous, ziya kuti uri chikepe chihombe chikazungunutswa. Rega kukanganisana nezvikepe zviduku kuti chikepe chiduku seiwo chako chikepe singa ndimwe muri pamwe tsvina imimi chikepe chiduku icho chiri kunyura sei changu chisinganyuri. Vanhu vangomudza Jesu, vanamboti zvikepe. Peter anamboti kune zvikepe zvidiki hazvisi kunyura, chedu chakunyura. Angoti master taakufa master, do you mind if we perish? Jesu achibvangosvika kati mhepo nyarara, chibva nyarara. I don't know, maybe akatodzokera kanorara downstairs. I think akabvunza kuti kwakutenda kwenyu kuri papi. Muyedzo mikuru inovinga kuti sometimes mamabattles amunorwa they are not worth it. Ndakambokumbirwa kuundurwa. Pana murume anoundura vanhu zvokuti paipapi kunditega vanhu vakati uri kutsvakwa kunoku, yanzi uya kuno kushanda kwangu. Ndati inini ndouya ndonoundurwa, wondiitira live. Vanoda vanondiitira live ngavaiti handiuye kulive kwako ini, ndiundure ndisipo. Ende kana ndidaita live nondoita pangu pandokwanisa kubvisa, ndikakuona kuti wakuenderera zvinoko kubvisa handi live yangu, I'm in control. And vanhu vaiko zvino muri so predictable. People are very very predictable. Unotoziva kuti ndikadena ndichidai ndiri kutoitirwa live na 12 ende mangwana masikani ndichapamiwa imwe live na 12:15. Rega kuva nelife isina wisdom, life yekuti vanhu can predict what you're gonna do. Imbova unpredictable. Kumusha kwake pane matare aimboitika so, vanhu vaiita matare so. Ende kune vamwe vanhu vanga vakazvidzika but vasingabviswe padare. Vanhu vese vanohumana nemari vanopedza kutaura, vapfupi vakuru vanasabhuka kutaura cause timbohwawo zvekuta bwana. Ende panotaura munhu vanhu vasaiteerera. Vanhu vane wisdom. Kuna vamwe vanhu vane wisdom. No, they are not as famous. They are not as famous as what you may want, but vanenge vane wisdom. Those people vanenge vane wisdom. And they may not be as famous. Mulife mako iva nomwe munhu waunoti this is my friend. We wisdom chete. Anogona ngasina mari but uchitomubetsera iwo uchimukweretesa zvinhu. Uchitomukweretesa mari. Maintain a relationship nemunhu ane wisdom. You need a friend ane wisdom in your life. Ukabudirira ukazoita famous usina a wisdom power. Mumarriage mako iva nomwe munhu ane wisdom. Kwete waunobvunza nezvemarriage yako. And haumubvunze zviri direct. Ukaona mumba mako muchinetsa, naiwe ndine imwe shamwari yangu ine murume ari kunetsa agara achirohwa. Haubvunze direct. It's very very important kuva nomwe munhu unofollowa ane wisdom. Waunovinga kuinbox,
pane nyaya iri kunetsa panapa. Imbondipawo wisdom. Vanhu vazhinji vari kuZimbabwe vari famous, vanhu vazhinji vari kuAfrica vanoleader, maleaders zvacho unonyatsoona kuti hurumende haina wisdom. Uyu munhu uyu kauyu paleka munhu ane wisdom, but vakazara vanhu vane wisdom. Party unogona kuona kuti ipati haina vanhu ane wisdom. That's why Mambo Solomon akati ndipe njere chete, ndokoda njere. Solomon akaziva meti dzemasedza nanjiradza kuti universal ukachuza chinhu 1 chinokupa zvese zviri papapo. Vamwe venyu ndoda mota yobondera, hauchina mota. Vamweni ndodaita famous, wawanikwa wakashama woita nodhiralika, famous waenda. Indinova wisdom. With wisdom wakamana munondikurura hembe ndikataura ndakashama ipo panapa mukatevera wisdom yangu. Fame ukangobondera nemota yako kana kuti inoenda, fame inoenda. Fame inoenda. Vanhu vazhinji vari kuZimbabwe tiri kudzingirira fame. Namba yemafans. Tiri kudzingirira namba kuti ndine mafollowers how many? 50,000 followers. YouTube account yako unodzingirira ndine mafollowers. Unotomuka une BP. Yes, hazvina kuipa kuda kuti uite YouTube account ine 1.3 because ndio minimum kuti utange kupewa. But une wisdom here. Wisdom aiore. Zvandikutaura zvakana zvine wisdom ka. One day at clear pane vanhu 3 right now and I'm not even worried. Kana taura zvine wisdom. Pane rimwe zimunhu richangoti chidarika kuti who is this guy? This guy anotaura zvine wisdom. Wisdom airove. Mambo Solomon angoti mambo ndipe njere. Kuhope kumutumwa muvinga. Munhu ari intelligent ane wisdom anoziva. Ari intelligent. Kazhinji kana uri intelligent, uri very very close to wisdom. King Solomon angoti Mwari. Hanzi reva chinhu chimwe chaunoda. Chimwe. King Solomon ndipe njere. Wisdom. Zvanzi iwe. Wakapenga. Wakumbira chinhu chakanaka. Nekuti pamusoro penjere ndichakupa pfuma. Pamusoro pepfuma zita rako richakudzwa. Saka pawisdom akapiwa celebrity akaitwa famous King Solomon. Asana ndomboita nobva zita rake raenda every. Hakuna izvo kune maKing Solomon's mines. Kunana zvishava kuAfrica kune maKing Solomon's mines. Everywhere kune King Solomon. Akaitwa famous. Vakadzi pana kutora mukadzi womunhu 1 Solomon aiva vakadzi gurumwandira revakadzi kuti mabhebhi aita eni mukadzi wadai. Wisdom inokuunzira zvese. Listen, kana une wisdom chero vakadzi chaivo vazhinji munoda kuita famous kutenga Lamborghini kumuita pamabhebhi. No, tsvaka wisdom. Unokuvara nemabhebhi kana uchida kuroora itabarika ita wisdom. I'm not encouraging wisdom. Jesu angane mwana waMwari akati chamutauro. Hakuna wisdom inokunda yaJesu. Nyangwe King Solomon bai anga asingasviki pana Jesu. Jesu mhinduro dzaJesu mombodziteerera. Vanhu momboteerere paipindura Jesu. Jesu so vanhu vachida kuuraya munhu, so vachida vanhu vaida kuponda munhu anga ahura. Don't think vaida kuponda munhu because ahura. No. Pamwe akatohura vanhu vavo vaida kuponda munhu ega. Vese I think vanga vakatomborara naye munhu ega. I'll tell you why. But vaida kuti kana Jesu akati yes mupondei handiti. Vomuponda. Vobva vachinja story. Voenda back kuti onai munhu atipondesa munhu uyu. Atitiponde munhu. Andiona. Jesu akati Jesu anga ne wisdom ka. Zvikanzi asina Jesu ainyora pasi neruoko. Hanzi akatanga kunyora pasi so. Kana achibvunza naye Jesu, mukadzi ahura uyu toita sei naye? Tomutaka here nematombo? Jesu akatanga kunyora pasi, hanzi akanyora pasi. Kana une wisdom, unoita something chisinga make sense to buy time before you answer. Munhu ane wisdom angoti palive live popota zvinhu zvizhinji zvavanopopota vanhu ivavo vanoita malive pane zvakawanda zvavanoregreta after. And sometimes no lack of wisdom here. Before it alive, nyora pasi nechigunwe. Kunyora pasi nechigunwe
kurauza kuti I need to think, I need to take my time, because dai akanyora nepeni aikurumidza kupedza, but kunyora pasina chigumwe. Jesu akanyora pasina chigumwe, so achinyora so, asi achitaura nevanhu vari kumadziro, achiita senge ari kuvadhiresa pasi, akati kana pane asina kumbotadza ngaakande dombo rekutanga aponde mukadzi uyu, achinyora so Jesu pasi. Vanhu vaikozvino hamunyori pasi, wisdom haipo. Vanhu vaikozvino vanzi Leon, pane munhu ari kukuitira live kumbengembe, ndadova kumbengembe, take me, at me. That's not wisdom. Vashoma vanhu vokuti ukaitirwa live right now unomboteerera live yese yopera usati wada kupinda. We argue to win, and sometimes during the argument we are not listening to understand. We are listening kuti tiwane chance yedu kutaura. So the argument inenge ribopota, hapana chinopinda munzeve umu. Munhu anogona kuti unedziwa pamhino Leon, unedziwa pamhino, but unenge usina kuteerera, you are busy waiting kuti apedze kutaura utange kutaura iwowo. Nemumamarriage ndo zvavanoita, mamwe maarguments anoitwa marelationships haana wisdom. Mukadzi achiri kupopota chipopota, you are already waiting for them to finish kuti umupopotere. So mahwe ari ngonorova madziro, achibuda achirova madziro. Get that wisdom. Listen to a person. By listening to a person, vamwe vanhu unogona kutoona ane mental issues, mental illness, uyu munhu uyu anonida help, aiwa munhu ari kunzwa nzara uyu, kutaura kwomunhu anonzwa nzara, unoda drink here. Mamwe maarguments enyu ka ndekuti ndokutumira mari yedrink here, anotobva pera. Mamwe maarguments ndeemafans, ukati ndopromota channel yako here, argument yatopera. I'm not joking. Mamwe maarguments anoitwa nevanhu vokumusha so haatomboziri maarguments chaiwo, inongori lack of wisdom yekuti vamwe vanhu vanoargua vari kuone same side. Ndinogara ndichiona sometimes tinoita argument nemunhu tiri kusame side. Wisdom inozoti papa kuti no munhu ari kutotaura zvandokutaura, let me just say I understand you. Jesu anga asingadi fame ende yakamuteverera. Jesu anga asiri puwa aishandisa zvikepe zvemari. Jesu angari aiparidza ari muchikepe so, vanhu vazarisa so, obva aenda kunonyudza uko nechikepe chemari, chikepe chekuti chaimira so chiri pasame spot, achiparidzira vanhu so, vanhu kusvika kusvava nzara so, otora fish achivapa achiti garai muzvitutu. He was organized. Then ari umwe munhu vavaprofita vanhasi, chimwe chingwa chaivigwa mamwe mabhasikiti uko, mirirai kamera kuitanga yavuya guys, tanga mirai kudla, wait, pane makamera vaya mutore chingwa chandachinja ichi, vaya fish isai mabhasikiti apo, fish. Jesu akaita miracle achiona kuti chingwa chichakwana, vanhu vasati vaona chingwa chichakwana, vanhu vachitakiwa chimanya mberi kuti tipe, vachipuwa aipuwa hove, vaiziva kuti papa nehove 2 nezvingwa 5. So munhu aichikupiwa so ndiro yake zara kuti akanditize ndiro yake zara ndingazobutigwa, achienda uko umwe vachiuya kusvika vese vanhu vadiscover hang on a minute, imi munhu wese ane food panapo. Vakuti vakapedza food vakazoti ndetinoona kwati achitora food, vana kurutori mabhasiketi 12 baskets dzasara. Ndo wisdom here. Jesu aizviziva zvozvo in advance. Angadai akangodza kuti deni anga ari vanhu vaiko zvino, Jesu I'm telling you zvaizoita. Let me try kumboisa Jesu mutsoka dzamacelebrity vaiko zvino, vana prophet vaiko zvino. Unonzwa prophet achiti mirai mbowanda, shedzai vamwe palive, shedzai vamwe. Right now ukatarisa live yangu ina vanhu 2. I'm not a prophet anyway, so don't compare with them. Ine vanhu 2. But do you know guys, with the channel yangu hiyo ino YouTube ino hiyo channel, I've got 1.7 million views per channel hiyo, but ndine vanhu 2. Yeah, and I'm not check channel yangu ina my views mangani, and it's my followers, my views. My channel has been watched 1.67 something. The last time I checked was 1 point something million views. It's not easy. Try with a YouTube channel, wait my views ako 200,000 there. It's not easy. But unorega kupa vanhu wisdom. So wisdom aiori live ichaonekwa whether 20 years ago, 20 years from now,
or 30 years from now, pana chaiwore live aiwore right now nditaura pana kutoita screenshot pamwe ato screenshot ndotoona viral somewhere chano. There are some songs dzangu mukacheka Methuselah ivi paFacebook, Methuselah song was watched over 200,000, but pachannel pangu pa YouTube ine less than 10,000 views. And this song is 8 years, is more than 12 years old. Methuselah kuchannel kwangu haina pano munhu andakadozipesa ndabloka channel ichimupa maviews kuchannel kwake ndikatora macopyrights that I'm not saying it's a special song, it's not, but ndikuza makuudza kuti sometimes mbiri yako inogona kufamba so isingauye kwauri kuzikanwa so munhu akato ende futi inouya, there's no bad publicity. Kune imwe mbiri inokonzerwa nekuti vanhu varoda kuti ucherwe. Munhu akaita Methuselah izikanwa anga asingandifarire munhu aida kundisekesa nevanhu ona ibenziri zvarakamboimba. That was the main time akazoedita zvake. Munhu akatanga neMethuselah aida kundiwanza mari wangu yaimundionerawo mashuru ari pano. He actually crop Methuselah inga akabata nesongo nanzo zvakarongwa akakropa Methuselah chete akati tionerewo mashuru angu, worst musician in the world. But kubva ipapo zvangoenda zvichienda Methuselah and vanhu vazhinji vakatabata bhaibheri vachinoti Methuselah many people didn't know Methuselah ari muBhaibheri. I'm not comparing myself nevanhu vandakaisapotedwa. I'm not comparing them, and I'm not even competing with them either way. I don't know. Ndikuzama kutsanangura kumaZimbabweans, iva nomwe munhu one mulife mako anokupa wisdom. Saka kana vari baba vako, boyfriend yako, vanga vapastor vako, but tsvaka munhu ane wisdom. How do you know kuti munhu ane wisdom? You look palife yavo. Vakafanana here na King Solomon. Vano operate here King Solomon. Let me give you an example. Munonzwa kuti it's a controversial example, but nichangoipa zvakadai. Makanzwa to makandiwa vanotukwa rongani nevanhu. Mamwe mapastors achita live so achidena vamakandiwa. Makamboona here vamakandiwa vachidzoka vachizoita live. Maybe vachazviita next year vachazviita. Sometimes munhu anouya kwauri so kuzokutokonya kuti awane mafans ako iwewe. Munhu anokutokonya kana isusu tiri sesu zvedu tisina mafans akawanda havanei nesu nogona ita live so agoti aiwa chipiko ichi. But the moment anongotanga kuona kuti apa ndinogona kuscore chance ndikatuka mufesi uyu. Vanhu vazhinji vakaita famous kuZimbabwe, macelebrity mazhinji ari famous Zimbabwe, you will find dzimwe nguva akangoita famous nekudhisa a famous person. Saka ukaita famous nokudhisa a famous person, paucharega kudhisa a famous person, you become less famous then. Kana kuti yadowa policy yako kuti each time uchafamba uchitsvaka a famous person womudhisa, wotsvaka a famous person womudhisa, musi wachazodhisa a famous person ane wisdom, you will be exposed. Saka kana uchitsvaka fame, rega utsvaka fame nekuwanzira umwe wako, rega utsvaka fame ukaita mbiri yokutora makushe dzimwe shiri uchivaka dendere rako. One day makushe iwaya achakuurayisa. Uchazotora dendere makushe eshiri ichangobva kutabuka ine turopa ropa. Woisa mudendere rako, nyoka yonzwa smell yeropa, yove yodla vana vako. This is the wisdom part of this life. This point and that is the most dangerous point. Ndati ukajaira kuita mbiri nekutokonya vanhu. Kune shiri dzine mbiri yekuvaka matendere nemakushe dzimwe shiri. So shiri zvadzoita hadzidambure makushe adzisa mudendere, no, dzinoenda dzichitsvaka makushe edzimwe shiri. But one day chapungu nyoka ichauraya shiri yodambura ngati chimwe chimhuka ichauraya shiri. Shiri yayo yenhunga, but panenge pane kanyama kakasaririra pai pakushe reshiri ya choenda choendesa mudendere rayo. Nyoka iri kuzvidi iri kuzvifambira muti yonzwa smell yekanyama kaya kabva padendere rayaitoro. Smell good.
denderero makusha mawatora uchisa mudendere mako azoatrakta vavengi vazodla vana vako. Shiri yapa inodzoka ichiuya nechikafu inoona mudendere madliwa vana hamuchina. Haifi yakazviziva kuti chinhu charumisa vana vangu, chinhu charumisa vana vangu ikushe riya randakatora kusora nezuro reshiri iya yanga ine turopa iya. Vanofa vasingatombozivi chakonzera. Umwe ucelebrity hwamunoita hwokuti munhu angoita famous wamuchera, ngati wazocherana noumwe anoziva, ane wisdom. Ukaitirwa live uine wisdom, that's your opportunity to be very famous. Let me tip you guys. Kune imwe wisdom inonidiwa. Wakaona vari kutsvaka fame now. There is a way you deal nevanhu vakaita seivavo, vanhu vanouya kuzokudena kuti vaite more famous. Pataiswima tiri kumusha, vanhu vasingagoni kudhidha zvavaitaita vaititora voenda nesu kunonyudza, takaberekwa so. Kana vasvika kunonyudza takaberekwa, ivo vonyura. Because isusu hatisi kuda kunyura handiti, taibva tavaregedza. Vonobudikira vava kusinganyudzi, isi tasara panonyudza. Voti swima buya kavakaona takunyura vozotidhonza. Nduruzama kuti kudii. Sometimes vamwe vanhu unovabereka so, vanhu vakakubereka vamwe vacho vari kudainda newe kunonyudza. Vasvika kunonyudza vonyura, ivo usingagoni kuswima. Wosara uriwo uri kunyura, vonobudikira vakumberi uko. So dzimwe dzenguva ufamous hwedu kupiwa mari tinokufarira, but dzimwe dzenguva ngatitsvakei kunobva mari yachona. Muri kundibetsera necash, but ndodawo idea how I can learn how to fish. Muri kundipa fish, yes, ndikuzvona, but imbondipaiwo kanzira yekubata fish kuitira kuti musi wamunenge musina fish imimi ndiwanewo fish. Handiti? That's being wise. Ndikumbirozve mundipewo a way yekubata hove kuitira kuti gore ramunenge musipo ndozoziva ndonobata hove dzangu sei. Vamwe vanhu vari kupopota vachipopotedzana, vari kupopoterana vachiitana malive and all those. It's unnecessary. But chikuru ndechekuti kana mazviti muri vanhu vaMwari, chiraramai neconcept yaMwari. I'm not here to judge anyone. Ukazviti uri munhu waMwari, ukapedza live sina kumbozofa kuti Mwari, chopedzera kungoti uri munhu waSatani. You need to give glory to God kana uri munhu waMwari. Kune vamwe maprofeta atinoziva isusu vanotaura zvaJesu. Yes, we need to hear. Mbiri ngaende naMwari. Hatidi mbiri inoenda kuvanhu, taneta nevanhu vanozvipa mbiri, taneta. It's up to you. Jesu pesa paingota atotaura zvaMwari. Jesu pesa paingota akasati ini through God hakuna Mwari. But vaparidzi vaiko zvino sometimes so. Munhu anenge achinzi prophet anopedza session yese, sermon yese asina kumbotaura zvaJesu. Dzimwe sermon dzinopera asina kana kumbotaura kana zvevhesi yomubhaibheri. Anodamwa palive. Munhu waMwari akadamwa palive, Jesu aita akadamwa anyway, kumeeting anyway, mbiri yaMwari yaitaura. Mamwe vanaprofeti vakadamwa mbiri yavo ndeinogoti ndine mari ndabetsera nhingi pasina kana Jesu ambotaura. Zvinhu zvaMwari zvinodaiswa Mwari mukati, ndozvega zvinongotaura kuti guys, kana uri muKristu chiva nespirit yekuziva kuti Mwari uripo here pakati ndezvevanhu izvi. Vamwe vanhu havatombonamati kana palive kuti okay, wadamwa kufuneral uri preacher, hautombonamati kuti let's pray. Kana kupedza live yako neprayer uri prophet, let's pray. Let me pray for let me. Ndakabetsera ndakazopa nhingizvo kuti ndakazopa munhu zvokuti vakomana dene Jesu aitaura zvinhu zvaiitira vanhu, matauriro aita vanhu haiko zvino, mabatsiro amunoita vanhu zvokuda dene Jesu akazvita dei bhaibheri ne 50 million pages. Jesu aitoudza vanhu kuti don't tell anyone about this miracle.
Go and show yourself to the priest, but don't tell anyone about this miracle. Amwe mamiracle Jesu ndiwe here Jesu wasole Jesu iwe ndiuri ndudza. Iwe ndiuri ndudza. Sezvamataura izvozvo. Ainge asingaisiwi vanhu vazhinji vari famous mazuva ano. You can easily quote them like this. You can make them say things. You can make them mock God indirectly. Blazei makafuma. Ndakafuma. No. Pamwe yomboti undotenda Mwari. Havatendi Mwari neupfumi hwavanahwo. It makes me wonder. Ndewa Mwari here uno. Because Jesu every time aisa glory to God. Zvese zvaitwa naJesu mweya tsvina ikaenda aisa glory to God. Maparables aJesu mazhinji I glorify Mwari. Maparables aJesu. Vafundisi vaiko zvino vakashoma. Inini ndikangoenda palive ndikaona achiti mufundisi ndikamuona asinga glorify Mwari, I'm off. That's why unoona kuti malive mazhinji andichawanzomafollow. Ndinoda live inopamberi kuna what's the point? Indona profita anotaura zvaitika next month. And ndini profita anotaura zvandakaita last week. History. That's not prophecy. It's a history. It's history. Ukauya uchindudza ndakararana nhengi ndiri kukuona uchirarana nhengi in December 2002. That's not prophecy. It's history. Uri munhu ane knowledge of the past. I'm not looking for knowledge of the past. I want knowledge about the future. Ndoda munhu anondudza kuti in future tiri kukuona uchisungwa chidai, uchafamba kadai, uchanoona dhongi riri pamuti, rakasungirirwa pamuti. That's what Jesus used to do. Jesu anga asingaprofita kuti ndakuonai muchiyambo. Munhu wani akaprofita naJesu akabudzwa kuti pawabva uko. Handifungi ndiJesu. I'll need to research on that one. Sometimes Jesu aisvika so. Vanhu vasingatooni kuti ndiJesu aripo. Vanhu vachitotaura nezvaJesu aripo. Do you know Jesu akamboendawa naye kuseri kwegomo kwavaida kumuwisira so. Jesu vachida kumusundidzira so. Vakaenda naye kuedge, vakamubata so, umwe akabata ruoko, umwe akabata ruoko. Vakaenda naye paedge pegomo so. Chachangosara kungopusha zvodeva vangopusha Jesu akatoenda. I think vakadorega kupusha because vaitya Jesu anogona kudonha nevamwe. So vakamira Jesu amire ega, vomupusha so akamira ega kuti asadonha because kurwere ukawisa munhu anogona wandiwisa ndakabata vamwe ndowanavo zvitika tese. While they were doing that, vakamira Jesu adai vamupushe. Hanzi Jesu akapfuura nepakati pavo so. Irimo muBhaibheri, Jesu akapfuura nepakati pavo so. Haana mbonoita social media live yekuti vakuda kundiwisa ndikadai dene kwauchinzi ndinhasi vaprofita vanhasi vakuda kundiwisa vaida kundiuraya vanhu vaida kundiuraya vakazodai vanhu vava vaida kundiuraya vakadii masiyaiwo akauya. No, Jesu anga asingadero. Jesu anga asingataura kuti they wanted to kill me. No, haina kutombonjogwa story iyo inongori ne1 sentence kuti and you walked in the midst of them, you walked away. Vakasara vakamira kuseri kuko zvakatotora time tozoti munotoda kuwisira hapo aende vapedza vaita stupid aende vakamona kuparidza somewhere. And they started plotting with Tom Batase again and again. They were always plotting. But vafundisi vaiko zvino vanokangana kuparidza shoko raMwari, vakangoconcentrate pavanhu vari kuvatsvaka. They are planning to kill me. Kana nguva yako yekufa isati yakwana, Jesu vakatozomubata nguva yake yakwana. Kana nguva yako yekufa isati yakwana, vanokuita accident so puma rinorova kana kuti anything chirorova. You don't even need to preach to get sympathy. Vamwe vafundisi vakutsvaka sympathy, vamwe vari kutsvaka ita fame, ndiri kureva kuti ita famous. Zvino chirega ndimbokuanalyze Raiman chikudzai. Okay, I'm not here to support anybody. Tombotora prophet avo vari kuudza vanoti ndakatumigwa zvinhu zvakasvava, right? Wakatumigwa zvinhu zvakasvava. As a prophet, you shouldn't be receiving zvinhu zvakasvava in the first place. Let me tell you guys, hakuna munhu anokutumira chinhu chakasvava agokutumira chimwe futi chakasvava usina kumencourage. Iyi wisdom yakutaura iyi wisdom yandakubudisa idzi. Hakuna munhu anoita makuhwa about you ega. If you think I'm lying, try it. And anonyenya mumwe munhu
shamwari yako yorega kusapota view yawataura, guwa radopera. Chinoda kuti guwa rikontinye. Unozviziva kuti mukomana uya anopfeka zveblue yayo anopfeka kepesi haana musoro kane zvigomba panapa. Ndakambozvifunga izvozvo, ndakazvifunga asi anambona Leon asina kepesi. That's how guwa starts. And kuti rizosvika panyaya yekuti muzoti Leon pane munhu aita anzo neziguma une musoro une gomba. Handiti inini kana ndiine wisdom ndofanirwa kuti okay, iwe wakamuti kudii manje? Ndakangonyarara ini. Really? Iwewe, what do you think? Ndine zigomba here? Then kana uchida kumuradza kuti hapana gomba, kana uchida kumuradza hauna mhazha, kobvisa. Kana une mapicture, une video, ona video iyi ndisina, ona video ndiri kubicha. That's how it is. But unogona kutaura zvinhu chiti akanditumira zvinhu zvakasvava, ndikati siyana neni. That's fine. That's fine. But image yako uchitumira zvinhu zvakasvava izvozvo, isusu vane wisdom tita kati watumira zvinhu zvakasvava, ukati nice, kanda imwe nice. We all know kuti munhu aramba achikutumira zvinhu zvakasvava unenge uchimencourage. Listen, vanhu vese vachazowacha video inei, I wrote vachichazowachiwa zvairi rimwe gore. Hakuna munhu anokutumira manudzi continuously usina kumencourage. Kusara kwevanopenga, vari kwanopenga, vanongoti uchingoti inbox kuinbox wake kuFacebook, boom, ari kutumira manudzi, boom, ari kutumira handina kumbomakumbira hezvo unotopedza rega ndimublock. Handiti variwo vachiti ndakatumirwa zvinhu zvakasvava, uya takagara, you're a prophet. Sapa tinonga zvinhu zvakasvava here, wanga usingazvioni here kuti munhu iye achauya uzokuvhictimiza kumberi. Okay, fair enough. Saka uyo mumwe munhu akati ndakatumirwa zvinhu zvakasvava, iye vachita nemanudzi ako, topedza tatoti okay, 1 + 1 2. Yeah, kana there's a chance kuti patova necredibility pano, there's a chance kuti uya angangova akanitumira manudzi. Yes, ukuzoti ndako kana ndasi, because remember nemwe vanotumirwa manudzi. There are so many people who can download manudzi. Unogona kufara uchiti ndine manudzi aliyo, ndine manudzi anenge asitombori manudzi ake, unless pane face. And ndeko zvino vanhu vakukropa maface and all that. Dzawandisa nude zvokuti unongodownloada painternet ungoforwarda kuti ndako, unless ari pavideo. So before you get too excited nevanhu vanoti ndine manudzi anenge, just know kuti just because abva mufoni manhengika doesn't mean kuti ndiye chaiye. Anoda kupa umwe munhu, anogona kukanda umwe munhu. But chandora ndoti the fact that as a prophet pane a time yawakadomboreceiva manudes kumunhu uyo wauri kuda kuzama kuexpose, you are saying a lot about yourself without knowing it. Unogona kukaruka wataura zvinhu so much about yourself without even noticing. Ndiri kutaura about myself panapa. Ndikati siyana neni. Okay, but vanoti neni kabva wamareceive kutozoona kuti akasvava kuradza kuti akatomaona wakadonanganidza, of which as a prophet I don't think Jesus would have done that. Kutumigwa nude wozitarisa orinanganidza. Vamwe vanhu vasingade zvemanudzi ukamutumira anongoti achiriona kuti anotodelete. But ukana uchirinanganidza kusvika wazoona kuti rakasvava, it means that your mind is full of kuda zvinhu, and this kuda kuti nditi you don't deserve to be a prophet, and this kuda kuti you deserve to be a prophet, but don't go shoko raMwari chairo chairo. If Jesus was in your shoes right now, would he have gone to spread that evil report? If Jesus was in your shoes right now, aizviita here Mwari? Tomboti Jesu ndiwe tadzoka munguva yaJesu, social media iriko, Jesu paiitika zvese izvi, vamwe vakadzi vachiuya mukadzi weSamaria achiuya kuna Jesu. Just was good looking. Mukadzi weSamaria achiuya na Jesu, anenge akangona atombotaura zvimwe zvinhu zvokuti aida kuattracta Jesu. And Jesu vanhu vachawarara kuti vauda kundipa manudzuka mai veSamaria veve.
Bosiko zvino vanhu havachandi kutsimeka. Takutora nguva yaJesu toisa muno social media. Mukadzi weSamaria akauya achida pa Jesu manudhu. Akazopedzisira atodiscover kuti Jesu ndiye ari kudii. Akatozopedzisira kuenda panyotokinda chotaura kuti Jesu akasenga vakomana. Akatozopedzisira kutaura kuti Jesu munhu waMwari andipa mvura iyi, uyai muone munhu andiudza zvangu zvese. That's how prophecy works. Chaiyo muBhaibheri. So kune vanhu vaiva newisdom vanovingwa. Kuno mwana anovingwa so nyaya yatinetsei hatimboendai kwamambo Soromoni. Ndinoati kune nyaya dzaitongwa dzakawanda but kwaiti kukaita nyaya inonetsa dzinonetsa ndo dzinoenda kwa King Solomon. Solomon akadedzwa achangobva kudero pakangoti a few days nobva vakadzi matwins. Ava vakadzi vanga vakafanana vari matwins as well, vane vana vakafanana, possibly vave nemurume one vazobarika raibvumbi dzavo, kana kuti ivo sokufanana kwavo vana vacho vanga vakafanana zvokuti imwe mai yaive nemavato. Samai zvaita yairara ichingoshanarika yafuma yakaisa gokora pahuro pemwana wayo yaona kuti mwana wayo haachafebi ari no pulse. Chibva yachinja mwana, chibva yatora mupenyu bvamisa, chibva yapretenda kunge isina kuvata. I think yakatomutsa uyo, iwe mwana wako afa, kuna mwana wako afa, watsimbira mwana wako akafa. Kana uchiziva kuti hauna mavato haubvume mhosva yekunyeba. Iwe kana usingaiti zvemanudzi shamwari kanzati kune manudzi aliyo, don't panic. Hausiwe manudzi iwewe shamwari, hausi munhu wemanudzi, don't even panic. You don't even need to discuss it. Kana une nudzi aliyo kanda, ngavakande andona. Mai ema vatakaiti aiwa inobva hazvite handina mararo ino hasi awawa ndichinjira mwana straight away yangu aiwa ndinotaura imwe reason. Kana uchienda tsimbira mwana wangu, that's one thing I know. Kana uchiziya imwe angle yelife yako yaunoziya, you don't even need kuudzwa nemunhu. Nyangwe akauya akakupainta apo vakati painta Leon ane chirwere vanokupainta une chirwere. Kana uchiziya kuti iroro department hauko, you can defend yourself. Like I did, I just said, kana mtaura zvikudaidai maresults angu pari straight away. Mai yakabva ingoramba haina mbogara yambobvuma. Mai yakangoramba no handina kutsikirira mwana wangu hazvite, handina mararo ini. Zvikanzi aiwa ndiwe vakuda kugwirana mwana wayo, vakugwirana mwana ndewangu akafa asiwa, vari kugwirana mupenyu. Zvokuti ukaita zvokutamba iwe ukagwirana mwana wako mupenyu nemunhu auraya wake anogurika akafawo. Remember munhu arikugwira naye wake afa anozati wake afa, saka arikati wako wafe. Saka mai yange ine wisdom. Ndinoda kukuudza munhu ane wisdom anoziva kune imwe wisdom. Kana une wisdom, you know where to find. That's why birds of the same feather flock together. Munhu ane wisdom anoziva vamwe vanhu ane wisdom. Ndikateerera malive, mukateerera malive evanhu paFacebook, mukateerera malive evanhu paYouTube, kune wisdom unokuenda so. But do not forget, like the last time, even a dead clock can be correct twice a day. Just because one time is correct, don't just assume that dead clock here is correct. Kuna mwana ndaifollowa ndichingotera zvimaridzo zvake achiparidza but parova ndakazonzi akuparidza blasphemy yekuti blasphemy antichrist uyu preaching, and I stop. Kana uine wisdom, you know where to stop listening. Right now, kana une wisdom kwananda zvakutaura nefeso yazvo, you stop. Ndo zvinoita wisdom. Kana uine wisdom unonzi ndaya munhu arikutaura zvine wisdom, ndiani feso ndichamufollowa chete, feso akapenga feso feso akataura nonsense. Vakazoenda mai vave vaigwirana vachidhonzerana mwana kudai kusvika mai vemwana mupenyu vakati no pane pamwe panofanirwa kurega kuita nharo because mwana wako waonaye angatopedzisira afa. Kana zvakadai okay, handei kuna mambo Solomon, handei kwamambo Solomon tinonzwawo, because unoziva ukaenda kumunhu ane wisdom, nyaya yako ikatongwa nevanhu ane wisdom haumbotyi because of that ichatengwa fail.
nazo kana uchienda court ine wisdom haurove neani, unoenda kucourt ine wisdom confidently uchiziva kuti kwandinodzoka ndodzoka ndakasatisfaiwa. So mambo Solomon anosvika paipa inyaya yeiko Solomon achangomuka wisdom akapiwa kandi akanga akarara apiwa wisdom Solomon mambo. Usually vasina wisdom vanokurumidza kutaura ende vanoita continuous kutaura. So asina wisdom I think ndiye akataura ndinyaya ndinozangu chapter mwana wava vakasimbirira mwana vakafa ezvanotora mwana wako mwana ndiwangu I think Solomon somunanga ane wisdom akati timbonzwavo imwe mambo yemimi mwana ndiwangu King Solomon mwana ndiwangu vanhu vane wisdom vanotaura mafacts havatauri zvakawanda wanda zvekuramba achiemphasize no. Munhu ane wisdom vanotaura fact inobaya. So ukatera munhu ane wisdom ukatera munhu ane wisdom so even wakamuvenga unoenda kumba uchiti ndafana zvinhu 5 or 6 zvandadzidza pamufeso haumuudze before watombopedza mwana wacho ngaguru in fact asati atombopedza mambo anga akutotaura ive vasina wisdom anga vakutotanga kuti yepo mambo Solomon akati okay. Unoona kana munhu asina wisdom so ndikatanga live anogona kufunga kuti uyu munhu ari kusaidi kwangu uyu munhu ari kusaidi kwangu unoona kana usina wisdom unogona kufunga kuti munhu ari kukusapota so iye achitokudestroya. Zvinoona ukaita celebrity isina wisdom unogona kufunga kuti une mafans ione vanhu vanokudestroya. How do you find out kuti ava vanhu vanokudestroya ava vari vanhu who are working against you? It's another topic for another day. Ndikaona time chaita pari zvidambotaura nenyaya iyi. King Solomon akati ndipewo munondo ona vasina wisdom unzai munondo togura mwana wena pakati yes munhu asina wisdom uyu akati no munhu ane wisdom aiwa munhu ane wisdom akanga ati okay mupei mwana mupei henyu mwana wangu angafi mupei henyu mwana andimuona anga achimuisiwa akure ndimuona ari mupenyu pandago no. She was crying deeply. Ane wisdom kana une wisdom sometimes lose a battle. Really better to lose a battle than to lose a person. Mu relationship jamu sometimes you can lose a battle and save a relationship, because a relationship is much more important than the battle. Munotukana so muchinidhana marriage uruza manheru uchada kuzorara nemunhu womutuka nezvimwe zvituko zvokuti haimire manheru ndokunonzi kuluza battle zvese nemunhu wacho. Wawana kuti murume anditsamudza izvezvo anditsamudza rega kumudza kuti andikadora mira usaita kukadora mira usamudza neno ndakakuura no hold loser battle zviri nano lose a battle than to lose a person. Ndo theory isingazikanwe nevanhu vekumba iyo yokuti yokusacrifice to lose the battle than to lose a person. Muzimbabwe lose a battle hadi a Zimbo would rather lose the person than to lose the battle. Ukalose the person wozorwa nani mangwana zvaune mbiri yokuzikana kuti unogona zvipakera wawana munhu wanorova wamuluza the person wamurova wazomuuraya mangwana wachagwanani musiyewo omboita sengawina. Wisdom chainoneka ndikuti sometimes wisdom ikauya unogona kusainzwisisa. Wisdom zvakafanana nelanguage. Kune language yekungwara wisdom inounderstandwa nevakangwara. Kune language yerevelation inounderstandwa nevanhu vane revelation. Zvese zvinoti mukomana yangu kutaura chijamba kuno mumwe munhu anoti vese yaya apataura chitora zviri wise nezvisiri.
So mambo akati no, unzai munondo ndigure munhu. Saka bvati anzwa avo mai vachiti mupenyu mwana, mupe. Chinzwa manje mai asina wisdom. Yes, ndawina kesi, tipei mwana, ndipei. Mambo, teerera zviri kutaurwa namai ava. Mambo, teerera, vari kuti nditore mwana, vari kuti chirege kumugura, nditore mwana wavo. Uri kunzwa? Mambo akati wait, mwana ngave kuno. Imwe mundikwanira mbuya imi mazvinzwa. Mundikwanire. Kana mwana wangu ari wenyu, you would not have said ngagoro napakati. You actually want kuti mwana wayo agoro nokuti wako ndihaka. Torai mwana mupe mai vape nyama. Ndodzoka. Solomon atotonga nyaya. Tinawo here vana Solomon these days vanotonga mutongero uyu. Kana kuti pakauya vakadzi 2 vachiti mwana afa, vanotarisa nemore money. Uya nemore money, rega ndipe uya nemore money ndigowana mari kuside. Uya nemagaro mahombe, rega ndisapota nemagaro mahombe. Okay, mai nemagaro ndiwo muridzi wemwana. Imwe muri mutetete ko ndo zvatakurarama mazviri mazuva ano. Munhu ane more views akauya panapa ari wrong. Munhu ane mamillions. Ndikasapota munhu ane mamillions right now. Fidza wakuda kusapotiwa natwaba. Ndikataura zvinhu zvine wisdom zvinda towards mai Fidza wakutsvaka mafans amaititi. Ndikaita title nchida kuti vanhu vadzidze something wisdom. Mupana Fidzo yarutsvaka maviewers. So sometimes rega ndi lose a battle than the person, right? Pandokubvunza imvunzo inini. Vangani vanhu vanoti nyaya ikatongwa right now. Pakauya vanhu 2. A billionaire nemurombo. Vangani vanhu kuti vakanomira pano kuti aiwa ipai mwana uyu mai ava. Billionaire anongopedzera angosapoti angowina nekuti anounza maviewers kuchannel, nekuti anounza machichi kuchannel. It's a nature yevanhu kuenda neflow. Vanhu they would rather swim kunoenda nerwizi than kuswim achikwidza nerwizi. Yet kana uchida kukwidza nerwizi, you can swim woenda kunze kwerwizi, then you walk. It's quicker than swimming against the water. Ndo wisdom. Kuswima uchienda netide kune advantage. Panogona kurovera pazvinhu zvekutorwa futi netide iyoyo inokuendesa nekune matombo. So if you can swim off, you can actually get off that river. Ukanokwira mota kadokunonza kusvika than kuswima kuenda nerwizi. Murunzwa pane nyaya yacho. Ndo pane nyaya yacho. So should these guys be fighting? Well, will we stop them? No. Is it how it should be done? Not really. Should they be arguing about Indiana Batsira Maraba? Ndi Maraba chete rarwa Batsiro? No. Kune vamwane here vasiri vari worse than Maraba right now. KuZimbabwe vari pa West ichoche? Yes. Maraba ndiye ega wakabatsira? No. You will find kuti kune vanhu vakawanda vakabatsirwa nevanhu ivava. Vamwe vakatopiwa zvinhu, vamwe vakanobetserwa kuzvishavani, vamwe vakabetserwa kuyi, vamwe you find kuti even takadonza live yacho hatina here kuinda isusu kumaporisa, hatina here kutengera vanhu zvingwa mutm. So kana ukatengera vanhu zvingwa mutm, why then are you getting so riled nokuti watukirwa Maraba? Ignore. Listen, Prophet Passion, wakabetsera vanhu vakawanda and we know that. Ukaignore, right? Maiti tacho vakakushauta, right? Vakakushauta. Ukaignore. We all know unobetserana Enzo, unobetserana Chichi, unochiva, munhu watengera mota, munodi. Surely one battle chaicha maiti ndo ingada kuti uyo zotaura zvinhu zvakawanda zvokuti unotumirwa manutu. Zvimwe zvacho zvinokutorera uremu hwako ndara unemba yako yakanaka chichichi
kungoti fake kungoti wakatoentertaina kutumirwa vanhu prophet mabhebhi anokuda akawandisa prophet unoda na mabhebhi hopo, we all know that mabhebhi hopo mabhebhi anoti prophet saka paya pamaignore call yangu paya bhebhi saka prophet pamaignore call yangu muri pawhatsapp paya maitoreceiva manodhi. So some of these things you just need to ignore. Quite a prophet, now you ngava ignore. There are so many marabas to help them. If you help them, mbiri yako ichanguza. Mbiri iri kuinda kuna Mwari here kana tiri kuinda kuvani. Mbiri iyi munoda tiinde kunani ko? Iri kuinda kuna Jehovah here kana mbiri iri kuinda kwamuri mimi vanhu? When you're helping this, are you helping them for you or are you helping them for God? Are people doing this to find glory pasi kana kuti glory yaweri kuheaven kwachona ikoko kana kuti kutsvaga mafans? Kana kuri kutsvaga mafans, surely there's a better way of finding fans. You guys have 100,000 something followers. Surely Maraba story should not be. Why are you competing with each other anyway? Okay, if you're competing with each other, why are you supporting the same person? Kana kuda unzi team yako inogona ka ngaitambe kana dzimwe team ichidla dzimwe yenyu ichidla dzimwe mosasangana kufainal para kuti mobva matotamba imi basa nobva kuti Madrid ndokumamisa iwe Madrid ndokurova iwe tobva zatotamba ayo kunoitwa Champions League. Madrid yombotamba neManchester, uyu yombotamba neuyu, yozodai kombosanganiswa masemifinals. Liverpool yombosangana neMadrid, Madrid sangana neMan City, zvonokana imwe yonokwa. Barcelona yozonzi yakumasemifinal, yotamba neJuventus, uyu ichitamba nePSV Eindhoven. Boom, then dzozosangana kufinal. Kana iri mbiri yokuti ndinganobetsera ndinganodii tisingaiti zvokuti wakazodivinga achida fame kwandiri akazodini betserai mwachi ndakadai mwachi betserai ndakadai tosangana kufinal hatizoende kupi. But Jesu dena akaita izvi zvokuti waabetsera waisaiti uyai social media vaimutora mapicture. Zvinhu zvandoona Zimbabwe zvokuti even kana hurumende yatova netendency iyoyo yokuti kana vachibetsera vanhu vanoti bvunzai makamera, tinai mamaska tichakupai kumwe rubatsiro rwamunotorera makamera kunotopfumura nyika. Amwe mamaski anodonetwa nenyika. A person can even do better than that. I'm not joking. Kune mamillionaires anokwanisa kungodoneta mamaski akatowandodarika 200,000 amemchitiratidza pavideo. Mumbedha unotengerana marabha and all that, all those sorts, kumurapisa and all that. Kune dzimwe nyika marabha ikwanisa kutorapwa mahara nehurumende. Kune dzimwe nyika marabha ikwanisa kutorapiwa mahara neRed Cross. Then Red Cross yaiti uyai muone vana vese vakuta malaria, vana vese vatadza kurova nemalaria, uyai mupe speech kuti tabetsera ndini Red Cross. Omana Red Cross yakanetsa kubva kuma80s. Tangoona muRed Cross kukaita mbiri Red Cross, zvimapareta zvikanzi Red Cross, taxi ambulance zvakanzi Red Cross, taingozviona. But yanga isikaiti malive ekuti right vanhu vanga vane malaria 5 uyambira apa Red Cross, thank you Red Cross. But isusu nezvimari zvishoma zvatiri kubetsera vanhu, every time we help people, we want the social media to be around. We want people to see how rich we are. We want people to see how we are helping. Ndobvunza ine dena Jesu aita izvozvo, dei Bhaibheri rine mapeji mangani, encyclopedia chaiyo. Kune vamwe mastories akatoitwa naJesu asina kutaurwa, anongozvanzi akabetsera nevamwe vazhinji vairwara vachipora, because haanga vanyori vesezvo. Pangu nhongwa mastories, one miracle at Cana yewaini, the relevant ones, even maparables Jesu aiteacher every day. Wisdom, zvine wisdom. Akatozongochuza maparables evhu rakanaka munhu aipa zvipo. Yekupa zvipo Jesu aifarira. Giving to the poor appears over 700 times in the Bible, and mostly it's about Jesus. It's all Jesus teaching about giving the poor, giving the poor.
Jesu akasvika pamwe pakati kana uchipa munhu seri kweruoko rwako ngakusaziva kuti wapa munhu, meaning kuti kana uchipa munhu so rega kutarisa kuti zviri kuonekwa here zvindiri kupa. Vamwe vanhu vanoda kupiwa so behind the back anonymously. Kana vava palevhel ranatoba muriyariya unosvika palevhel rokuti wafuma zvezvekuti hauchada kuzikanwa ndiuri kupa. Dena asina kutombotaura kuti marabha iyo pana iwo ramba tawa ndikubetsera next time. Kutuma vanhu, kuna vanhu vatoziva vanotuma vanhu sokuti Leon enda unondisirawo zvechipo ichi anonymously. Ndakava netendency yo even muchechi chaimo chaimo zvokupa chipo zvazvo kuti vamwe vanonyora maadresi avo paenvelope, no, kungoisa mari so vanongona mari inga 150. Mwari wangu vanoziva ndakupa ndaisa mari muchechi because zvimwe zvazvo zvava zvokutenga ndaisa 5,000 zveshow off zvazvo kuti maimufundisi vazive kuti I earn 50,000, that's why ndaisa 5,000 50,000 vanotoka kuti vakuziva 110 okay okay alright. Zveshow off kuisa muenvelope, munhu anoona akabata mari so achiisa muenvelope achikaenda muchipo kuti uone iri heavy yakaremekwa. Mumachechi tozviona vanhu vari rich vanomira vamwe vese vagara pasi mamwe achinokani amen pastor amen pastor. Ivavo vanhu vakahura muchechi havatsiurwe vakatora mukadzi womunhu muchechi havatsiurike because of homwe yavo. There are people like that. Vamwe vanhu vakuhelpa vanhu zvazvokuti hauvadene chero hurumende inotya. Vamana tikatuka mufana uyo ari kutobetsera mamusicians kana I'm not saying that. Tikatuka mufana uyo tikatuka mai ava ari kutobetsera pane good publicity kupati yedu. Havachabatike. Nyangwe akapara mhosva inotsikwa so. I'm not saying this about it. That guys, let's have wisdom. Iva nemunhu advisor wako wakaona wadova famous. Kuva famous kunotanga nekungoita more than 100. Without more than 10 people who follow you. Munhu wese ari paFacebook ari famous. Ukaona Facebook yako ina mafollowers right now. Enda paFacebook pako ukaona ne 20 followers. Shamari. Utorika celebrity kako ipapo. It means kune 20 times 90 times 50 times 50 times we vanofollow. Havasi kuappear. Right now pana vanhu 3 panapa. That's why chona imwe article unoona yana 15,000 views. Iwaitira vanhu 5. Most of my lives ndoita pane vanhu 3 like this ku Facebook. Then suddenly unoona yana 15,000 views. Vese vanhu ivavo vanenge vachikuziva usingavazivi. Paunoenda kuHarare ponzo Chipinzo yeah. Oh yes. Kwavamwe ane mavisible malikes ekuvisible aya vamwe vanhu vakavinga Jesu abva mukuita zvinhu ndopedzisira neyaJesu apedza kuita miracle yake yezvingwa zvishanu. Vanhu vakauya panext meeting Jesu anga ne thousands and thousands. Haana mbovavanzira ndozviziva kuti hamuna kuenda kuti munofarira Mwari. Ndozviziva kuti hamuna kuuya because munofarira inini either. Mauya because ndakaita miracle yamunoziva yewine. Ndo vamwenyu mauya because ndakaita miracle yezvingwa zvishanu nehofu. Mune zhara ini. And it seems as if akati apedza donobva ava pachingwa chacho. But akatanga ava pachingwa cheupenyu shoko raMwari. Before you do live yokudhisa munhu right. Sevanhu vaMwari modi umbotanga mamboparidza. At least isitoda vaMwari tokunzwai muchitaura shoko raMwari. Jesus said. And then Jesus said, mozotuka nenyu? At least mambotipo shoko raMwari. Because vanhu vane nzara yeshoko raMwari. Ndizvo zvandirikunotisa. Vanhu vane nzara yeshoko raMwari. Shoko raMwari riri kushayikwa zvachese chese. Vanhu vari kushaya vanhu vanovaparidzira nokuti vanhu vazhinji kozvinowangoparidza zvavo Instagram yavo. Nyangwe mabig pastors chacho, follow me on Twitter, follow me on this. They want then Jesu ane yake tweet yake yazvo. Sometimes unofunga kuti enda tongoita zvamuti Jesus words every day ndichingo Twitter mavhesi aJesu. You can actually raise a lot of money. Kutokupai wisdom panapo. And I'm not for a Twitter. Yes, shoko raMwari inongotaura zvaJesus. Uchingoisa makota aJesu,
achingolaika so achipota achingosema like vamwe vanhu vane usimba hwekuverenga bhaibheri. And you could do that actually kupesa waita a Twitter account inongotaura zvajesu. Jesus said to pastor Osiyama, Jesus said to pastor, you could be actually surprised how many followers you might end up with kana achifollowa Jesu. Nokuti vanhu vane nzara yeshoko raMwari. Vanhu vazhinji kozvino you hardly hear munhu waprofita achitaura pahour pazvinhu zvese zvatataura. Ndataura 100 minutes now. Sometimes you cannot even hear pamwe pandambopawo mbiri kuna Mwari. Mbiri kwandiri, mbiri kwandiri, mbiri kwandiri, mbiri kwandiri. I'm the prophet, I'm the what, I'm the what, I'm the what, I'm the gaffer, I'm the what, I'm not. Plus, nyaya one ended up with the name. Indinofollow prophet ndowafollow. But seuraye vafana havachidika vamwe vacho vamuri kupromote music yavo vaziye zvekutaura panyaya idzi yeurema. Pane imwe senya munogara muti anenge agombo kakadai so, anenge agombo kakadai so. That's mocking disabled people. Mino inenge tsvibidi uri kutuka image yaMwari. We are so very handsome vamwe vedu today, but hatiendi chinotuka vasiri handsome. I'm very handsome. I am cute. Anenge munhu kakadai so, mino dzakadii. That's not glorifying God, because Bible inotika akasukwa neimage. Kumunhu waprofita kunesisu vasingazikani Yesu ndogona kutuka ndizigumbo size 15 hazvo basi. But ndikuda kungopa example yekuti if you are representing Jesus, hatina patakambonza Jesu achiti wemusoro mukuru divas zake wanga akapfupika. Hapana kana pamwe patakambonza kuti iwe shoti yakuno. Jesu anamboti shoti yakuno ndikuindamba kwako shoti. No. Jesu anotaura kuti tengesai zvinhu zvenyu zvamunazvo mupe varombo. Meaning Lamborghini unokwanisa kuitengesa iwe unopa varombo kuZimbabwe. Iwe vakazoti it's much easier for a horse to pass through the hole of a needle than kuti munhu mufumi apinde ushe hwaMwari. Jesu ndiye mashoko akataura naJesu chaicho. So guys, inini hangu pachangu ndikuti hai dena varume ava, some of these battles are not worth fighting for. Kanyaya kangotangwa nemunhu akabetserwa namarabha wacho, wakatenda vamwe akasiya vamwe. But now we are busy focusing on why maka Zimbo Live yapinda wepapo sei makati ningi asa edewa mava bias then vanhu vari kundurana. We are concentrating so much on kundurana kwevanhu than marabha akaporesewawo. Then vakaunza marabha wacho takanzwa kuna marabha nditi imurira kuti vanhu vakabetsera vacho vaundura while they are busy fighting muenemy ndo painouya. Mhuka dzese dzikawanikwa neshumba dzichigwa, shumba inombogara so. Thank you Jesus. Mhuka dzakapinzana nyanga kudai, vana mhofu mbiri dzichigwa, shumba inodai inoti thank you Jesus. Inongosvika ichiti ikada kuruma muhuro because dzino concentrate so much on fighting each other dzichikangana enemy enemy anopinda patinoita fight each other. Kuna namarabha wobva varoda betserwa. Right now when you're busy doing a live mchidisana mwachituka maiteta zvituka vangada vachitobetsera vamwe vanhu vana marabha vamwe variko vamwe vane covid vamwe vasina vamwewo vana vamwe marabha vasinga active kana vamwe vana marabha vakaita kusesungo kuti fidzo mari mupana hatingairamba ngada chitopora. But they are busy izvozvo right now handizii tichapera rini bhetro iyoyi. Kusvika 1 wavazoita wisdom togona ita bhetro inogona kutopera kana mwedzi mwachingoya mangwana makuseni tobiri zvinhu zvako zvakasvava ndine mano dzako ndine mano dzako nemano dzako kusvika mafanza atozongoneta maviewers ongodzika kusvika mafanza aita wisdom. Pane vanhu 3 vanofanira kuita wisdom. Mafanza akava newisdom mabhetros akadai anogona kupera, but it's very very rare kuti mafanza aita wisdom takawandisa.
hapamboshaikwi 10,000 madofu. And don't always go with the majority. Nunzi 50 billion zinofungwa kuti China inonaka zvisingaite. Nunzi 50 billion. Ukavene muto wenyama uyu, nyama yenda ichidya muto wenyama uyu kununzi. Ukaisa China yemka yemunhu apa. Nunzi dzinokuza kuti China shamwari China every time. And ukasvika iwo uri muenzi kanzi chuza zvo zvinonaka apa ukatarisa nyama ine nunzi 4 nedzimwe 10 million dziri kumadhodhu. Haunogona nokura madhodhu shamwari ukaenda nawo shungwa kuti wisdom going with the majority. So yes, the majority can be wrong too. Saka kusvika wisdom yawanikwa pamafunds, which is very rare. Kana kuti ivo vari kuargiwa vacho vakawana wisdom, which is very rare. Neumwe wacho vari kuargiwa naye, which is very rare. Bethu hondo yemumba inogona kuita gore kusvika marriage yabreaka pakashakwa wana newisdom. Munhu ane wisdom unouya kuti mukaargiwa handiti but I need this woman more than this battle. You know what? Ndokuruzere mukadzi akanaka kudai nokuda kwekanyaya kakadikidika zvo. Ndabloka munhu arika ndimubloka. But ndobloka munhu ndotoloza a good wife nokuda kwekanyaya katogona kungosolvaka. Hakuna good women out there. Wisdom here. Wisdom is knowing what to do when you don't know what to do. Ndapedza life yangu. What is wisdom? Wisdom is knowing what to do when you don't know what to do. Munhu ane wisdom, ndakuvhara zvangu. Munhu ane wisdom, munhu anoziya panguva yanenge asingazivi. Ndozama kuti kudii? Miriam Jero, yes, right. Wisdom chaiyo munhu anoziya what to do when you don't know what to do. Zvazvo kuti kanzi Miriam uri kutukwa naLeon. Ari kundoti kuti maybe handizivi. No. Miriam anofanirwa kuti ari kunditukirei asati abvunza kuti ari kuti kudii. Why? Zvatanga sei? Hakuna munhu ane wisdom inopfuura iyoyo kubvunza kuti ko iwe Miriam shamwari yako inogara ichikunyeka ani Leon. Maybe handizivi Leon imbwa yemunhu. Achindinyaya nani? Tanga wangobvunza achindinyaya naye achiti kudii. Zvonzi unogona kutuka Leon nezvinyadzika usingaziti aiwa kwauri kumunhu uyu anonga kuti kunyaya but kwauri hakusi kunyaya ifriend yako irido kupromota handiti. But vanhu vazhinji they are so keen kuti ndikasvika iva ndikatonga wachinyewa munhu maiwei handizivi minhu inenge tsubidi anondijairira. Hausada kutombozotanga achikunyaya achiti kudii. Ivai newisdom before maitirana malive. Vonanai imwe pachena hamune manumbers. Phone each other. Well, that you can save a lot of trouble by phoning each other. Ndo zvinotaridza dzimwe dzenguva ka maybe zvinhu izvi zvine maviewers mukati. Vanhu vari kungotsvaka nyaya dzokuti vaite famous because vamwe vanhu iva vanenge vane mainbox asi vanouya kuzorovarana pabani. Zvino isi tinoti isu newisdom yatinayo, do not fight in public if you're not a good fighter because you'll be exposing yourself. Vanhu vakutoziva kuti ukamutuka uchiti tsubidi uyu anotsamwa, ukamutuka uchiti. That's why muchizogadzirwa maghost account anouya achikuudzai exactly zvamusingadi kuhwa izvozvo. Moita mamwe malive muchituka ghost account anenge achiseka, anenge ari Leon achiseka zvake ari kuoriginal account yake akaisa imwe phone achikutuka. Right now hazvimbondishamisi kuti a few days months later kuno mumwe achatotuka zvinhu zvakasvava kana kutopedzisira atopa mumwe munhu nickname yekuti une zvinhu zvakasvava nokuda kwelive yakaitiwa nemunhu pamwe uchifunga kuti iwe uri kuda kudii kutabanura munhu uyo, iye ubva kutabanura achiri nezvinhu zvakasvava, iwe uchitabanura achiri une zvinhu wakapfeka chishoti wakaisa tattoo panenge. So by the end of the day dene mamangopedzerana kuinbox ka we know kuti makablokana moyeri moblokana dene mamusi kana zvisina maviewers mukati. Pachandoda kuudza kuti maviewers enyu kana mukarega ta live mukasungwa mukaenda mujere uya ari kujere vanouya vodoita vo maviewers edu.
You can't control what they do. Vanodoya maviewers enyu aya vanoti vamwe vanonge vachitaura papo vachiti we can't wait to be on Shima, timbonzwa Shima anoti kudini nyaya iyi. Imuri busy kuteburana papo nemaviewers, ndiye maviewers 150,000 ndiri kumutedebura. Vamwe maviewers 150,000 papo vari kutoti we can't wait kuti mupedze live yenyu iyi tichimbonzwa kuti Shima unoti kudini. Then vari kwashima iko vana vachiti we can't wait timbodzokera timbonzwa kuti maiti tivati kudii. Vasati vapedza ikoko timbonzwa kuti vana Fidzo vanoti kudii. Vana Fidzo zvimaviewers wo zvidiki zvimaviewers zvavo. You see, iwo kutoshandiswa like a pebble inotorwa nemvura yomboendeswa uko. Kana tide yoenda uko yotora futi pebble yotide ichienda neuko. Saka pebble inoenda Harare, inoenda America, yodzoka kuno ichitobwa nemasandare emvura ichitobwa. Thanks. So guys, now we are trying to organize it is very, very, very weird. It is very, very difficult, but it is. Pakuti dzimwe nguva tiri kufungwa tiri kuretrieva character yedu, izvo takafanira munhu ari kuswima achida kunoretrieva zvinhu zviri mumvura. Paunoswima uchida kunotora chinhu chiri mumvura, chigubhu chiri mumvura ka, maswiviro uri kuita anogona kuchipushira further away. Whereas munhu ane wisdom anogona kuchimirira mvura yochiunza yega kuma-edge otora. Haunyorovi, 1 advantage haunyorovi, 2 chako kungokotama otora, 3 panongonyorova kana maoko ako chete. Zvokuswima uchidzinyira chinhu chiri musea, tide chiinda uko, unogona kutochipusha newe ukadoenda ukatopedza watonyora futi. So this is what I will summarize this live in Chiti. I don't think they needed to do this, these guys. But we only them know why they're doing it. And maybe in Zire we talk about viewers, but to be honest, they say my viewers over 150,000. So I don't think they should nurture and just keep my viewers. Maybe when I say my viewers mashoma, don't go 1.5 million views by YouTube. Maybe ndinga todo ite wokuti mira ndimbo tadamondo tabanolo. But if you have 150,000 people not follower, I can bet you no lose at 20,000. Nechituko wane chinenge chabva kuna rival wako. The best wisdom and the worst thing you can do is kutwabarurana nevanhu hobo. Because pavanhu hobo vari kutwabarana navo kune vamwewo vanenge vachida vamwe vanhu vari kutwabanura. Saka uri kuvapa dividing opinions kuti ndanchimuda munhu but akanditukira shamwari yangu yandoda, akanditukira Leon. I love Leon. Waluza one fan. Every little helps. So guys, ameno tongozongonzwawo kumacomments enyu, but malive muchazoinzwa rimwe gore, but inini ndisofunga kwangu pane kugona nekukanganisa kurikoscore. But detamboita zvaita Jesu aibetsera vanhu kuti don't tell anyone about this. Vanhu ndio vaitozongoita nharo, unoti munhu handiti takura rukukwe, but Jesu anati usaudza vanhu miracle iyi, enda unotenda Mwari. Vamwe vaingoti go and sin no more. But vaiko zvino manje vakamubatsira, it's okay, kana uchida kuzoita live unditege shamwari paunoita live yako, mafans angu agoona. Uchaita nguva iko live yako chiri kuita here shamwari, unyatsomenshona kuti mubhedha wacho wakakura sei nemameasurements, waumezhere mubhedha wachona, wanyatsotaura here keshi yacho yandakaisa kuti imari. Zvinhu zvacho zvokubatsira dei Jesu aita sezvizvi zvakumanaka. Jesu angasinga dene Jesu aiti munhu wese waporesa kuti nyatsotaura kuti wakati wanga uri bofu for how many years, yeah, pabeside wairarapo for how long. Ndisa ndauya kuzokubetsera. Nyatsovabudza vanhu avo kuti Jesu ndiani, nyatsovabudza ndakazvarwa sei, vaexplainere kuti ndakazvarwa sei. John the Baptist waitaura here. Jesus was not doing it like that. Jesu aitiudza kuti musaudza vanhu, enda usaudza vanhu. Kune 1% chete wakangoti go and tell everyone in the city, and the city yo Jesu akadero because aiziva kuti ministry yake haisi kuenda ikoko. Vanhu vanoda kuudziwa havasi mafans enyu. Mafans enyu akuzviziva kuti you help people. This is the last advice kwamuri. Maititi, I know you don't listen to me, you told me personally you hate me. Twabam, you don't know me, hautombondiziva, usatombondidzwa. Advice yangu ndeyekudai so, mafans enyu anozviziva kuti you help people.
Mafans enyu maititano is that you help people. Preach to those that don't know that you help people. Budzaiwe avo vasingazviziva kuti mafans enyu awedzere. Ava vamunavo vese vamukavabvunza vandoziva vanoti kufollowa vanonzi vati makabetsera nhingi. Ukavabvunza kuti akabetsera munhu ari kuzvishavani, imba yakatsva, akabetsera munhu ari kupi, akabetsera munhu ari kupi, akabetsera munhu ari kokuti, kuti twaba munozikanwa kuti wakabetsera vaimbi vapi nevapi, ukapasitana mari yekuti. So why are you having a fight over this nyaya diki diki yamarabha? Muchitozikanwa kuti makatobetsera mwana western, makatobetsera mwana necancer, makabetsera mwana wanga asina pekurara, makabetsera mwana wanga asina pekuimbira, makabetsera mwana maimbi vanga asina kana cent, makabetsera zvakawandisa. So why fight over this maraba? This is my point. Why fight over this maraba issue? Kana zvisina mafans mukati. Even zvine mafans mukati, zvichakupai more fans here kana kuti muri kutozvikanya ndimi. Besides, even mukazvikanya, who really cares? Life yenyu itori different. Umwe anogara America, umwe anogara. We can't even compare the two. Umwe ari kuchando, umwe ari kuzuva. Umwe ane maLamborghini, umwe ane Lamborghini, umwe ane mazimba, umwe ane mukadzi ane nhumbu, umwe haana nhumbu, umwe haana murume. Hapana zvatingakukomberai muri two zvinoenderana. Zvaunongati makazvarwa mese, uye anorana away yake chechi maybe competition. Hapana. Nyaya isina nebasa rese. Thank you so much, guys. Thank you for watching all YouTube yangu for now. As I said, rimwe gore wisdom yangu weichangozosangana nevamwe vanhu one day. Mfeso yane wisdom. Kwanonzani kuti tisingamuzivi Mfeso, tasingamuzivi, tasingamuzivi, ndakatomuzivawo nezuro. Ndandona. But inogona kutibetsera. So in life, in conclusion, iva nemunhu kana uri munhu one, iva nevamwe one or two vaunoti kana wapererwa uchida wisdom, usati wakatsamwiswa, iva nomwe munhu wano wanoti pane munhu andinyora paFacebook, uchiri kufemereka kudero, iva nomwe munhu wano wanoadvisa ndoita sei indinaye inini munhu akadero, and I can help a lot of people too, because zvinhu zvaunoita in anger zvizhinji zvacho you regret. Asi anombona munhu akaita chinhu in anger akasaregreta. Pane vara raunotaura uri angry risina reverse. Ndikakutsamwisa boy papa unondituka nechimwe chituko chaunozotakurira ndakandechingochifunga kuti wakandi ndine goma rangu here goma. Uone munhu achitaura newakadai every time anotaura kadai. Pane akamutuka achiti zigoma. Every time munhu anofamba vamwe vanhu munoona achitaura newakadai akavhara muromo. Akatuka achinzi zina. Newo munhu akamutuka 20 years ago. This is exactly what happens. So thank you so much, guys. Tobatana later. We learn 1 or 2 or 3 or 4 things in life. But my battles, they are not worth fighting for. That's why you should notice sometimes Nika America haina basa nokuti Somalia yatichi unless vane all. America haina basa nokuti Zimbabwe yati what unless queen nepfuti dzavanoda. So my battles iwo vana vari kunounjerwa iwo, right? Ukatukwa munhu ari kuzvishavano, you shouldn't even want to do a live nemunhu ari kuzvishavani because haana chekuita ne munhu ari dangerous. Munhu anogara muraini mako imomo anokwanisa kutanisha image yako akakurovesa nevanhu vomulocal, ndiye munhu anofanirwa kudhila naye kuindira mapurisa. But munhu ari kuzvishavana kakuti vana kanga ane masapota eLiverpool ari kuna naAfrica uko anotuka Klopp hagoni bhora, Klopp mubvise uyo, coach weManchester habetseri uyo. So anodza kuti Ole Gunnar Solskjaer angabuye oita live yekuti there's a guy in Zimbabwe who came on my Twitter and said, why am I picking Pogba? You, mind your Zimbabwean team dynamos. Do you think Pogba anoita zvozvo? But we do it. It's just unotukwa nomwe munhu anenyatera so iwo nematrainers eAdidas original. Utukwa nomwe munhu achiti that's not real, man. Zvawakapfeka it's not real. Womuitira live. Bhadharire mai vako fizi hautombomuzivi, anotori kugwa kwakafudza mombe. Izvi zvitauro dai ari mumuti anogona kutodonha muchechete akabva mazino. Woita live
but iwewe nemari yaunayo shuwa sometimes ndotonzwa tsitsi kuti murume angachida kuenda out nemhuri yake pane imwe live yandakanzwa tsitsi ona papa manga achida kuenda out nemukadzi wake akatodzoka paita live adamwa kulive kwasimba katorivhesa Lamborghini kutodai kutorivhesa kutopedzera tonati sho musha wako chautotadza endesa kumukadzi wako out nekuti kunomwa munhu ari kuuk ari kuti 2014 wanga wasina mari tikutaura zva2014 ndiani right now angati hanzi nokuti ndakadonha 2014 amembarasi now zvakatika 2014 ndizvozvo tongodhila nezviri pano now zvakatika 2014 we want to deal nezvauri now mota yako yakambotsika chikukwana titaura yaunayo iye zvino motikari yako yaunayo zvino tiatola lifestyle yako right now kwete zvakudhara zvinotaura zvakudhara we should not even be bothered nekuti vamwe vanhu vatitoargue about we don't even need to argue now, not because they are useless, no, but there is no need. And the mbiri yacho as prophets tofanira kunzwa mbiri yajesu taurai zvajesu because muri maprophets toda kunzwa jesu ndo main topic. Kungagoti uri ambassador weZimbabwe sei uchingotaura zvechina, kana uri ambassador weZimbabwe taura zveZimbabwe, Victoria Falls, nyika ini ndena ndiri Zimbabwe ndikanzwa kuzoti kuna mumwe munhu ari kuti representa China asi achingotaura zveAmerica ka tomudzinga basa. The reason why you're an ambassador for Christ, you need to talk about Christ. Live yako ngaive na Mwari mukati. Jesu vazoti, Jesu vanoti tidai. Hallelujah, amen. Ndine Lamborghini, no problem. But ndi Jesu vakati ndite Lamborghini. Mwari ukamuna hatukona. Because the prophets, toda kunzwa mbiri ya Jehovah, kuti mbiri yekuti ndine Lamborghini, ndine mari, vafana vana mari. Aiwa, toda kuti Jesu wangu ane mari, kuti neso tinde kuna Jesu wako titewo maLamborghini, totowadawo maLamborghini acho. Panowanzo kati iwo ndone Lamborghini takuya kwauri for Lamborghini acho hautibi mari yacho nawo uchatipe. Tipe theory yacho yekutsvaka maLamborghini samfundisi. Utoti Jesu akandipo kana uita prayer chako chama live munoita mchipedza muri maprofeti pa social media. Pasina ana munambonamata. Asi muchiti muri ambassador Mwari. Imagine vamugabe kudhara pepe. Wokuti uri ambassador weZimbabwe kuChina. Wopedza month yose unombotaura kuti Zimbabwe yakanaka. Unodzingwa zvebasa. Ufanira kutogara uchitoredza song yamatavire yakanaka Zimbabwe yakanaka. Una vana mukoma. Yakanaka. What's that song you're playing? Oh, this song is about Zimbabwe. It's saying how beautiful Zimbabwe is. Really? How do you say Zimbabwe is beautiful in Shona? Zimbabwe yakanaka. Okay. Zimbabwe yakanaka. What are you saying? Oh, I learned this. There's an ambassador for Zimbabwe there. He told me that Zimbabwe yakanaka means Zimbabwe is beautiful. Is Zimbabwe really beautiful? Oh, yeah. She told me that there's Victoria Falls in Zimbabwe. This. Ndo ambassador wachos. Kana mbiri yenyu imimi isingaendi kuna Jesu imimi. Muri vafundisi. Muchitukana? Mufundisi ningi ane mafanzo kuti. Yeah, he's antichrist. Mufundisi ningi. Kana ari antichrist, preacher Christ iwe utinzwe. Itende okay. Toto zoka guys takazwana vano preacher Christ. Arepiko. Ndi pastor Chiwenga. Oh, this. Okay, to followers. Vafundisi mbiri yavo vazhinji vacho yanguva yavo. How they've managed to have lots of viewers. Those are that they were not Peter Vaidero, that Petro, vana Peter and Paul. They were in Twitter. Because Twitter yacho oh, Peter eats mukadzi akasiyana siyana. Peter visits Cornelius per tweet. Oh, short Zacchaeus climbs a fig tree. Zacchaeus the thief invites Jesus to Jesus invites himself kumba kwembavha. They tweet dzachona dzaingoconcentrated pane izvozvo. But mbiri yaJesu Zacchaeus akatizotendeuka akatengesa zvinhu zvake akadzorera varombo akati vamwe vacho ndichavapa double imbavha iyi. Mbavha iti no vandakabira ndoda kudzokerera zvinhu zvenyu zvaane interest. What? Jesu akapenga Jesu right way. Ndiye Jesu atotsvaka ka.
patinoteerera malive yenyu ana profeti tinobvapo tichiti takunotsvaka jesu here katobvapo tichiti mufesi akapenga. And you honestly think unoenda kudenga iwowo uchipa mbiri yako, uchipa mbiri yajesu woita yako? Kune vachazoita mafuture prophet, ziva kuti muri maambassador aChrist. So as you will be ambassadors of Christ, you need to glorify Jesus. You need to glorify God in your preaching. You can't represent someone and then not mention him. Essay wakafana munhu ari kunyora essay yethesis yake oisa introduction. In this essay I'm going to talk about this and this and this and this. Opedza essay yacho yese usinambotaura nezvazvo. Teacher wangu ndo zvaigona kundifailisa izvo. Saka ndakazodzidza lesson when you're doing an essay. Write upedza essay yese usati waisa introduction. Kutoisa conclusion usati waisa introduction. Then after conclusion wozodzoka introduction uchiziva zvawanyora. But in this essay I'm going to talk about this and this and this and this and this. Thus you get an A, no pass. Because sometimes unonyora uchitanga live ndatanga chiti why might 10 twabam should not be arguing and it. But unogona ita off topic. Pesera kutaura nezvatwabam usina kutombotaura kuti why should they not be arguing. I'm glad that yangu title inoenderana nezvandataura pakati apo, even though it mention as not too deep. They shouldn't be arguing. Kana uri webrand Adidas ikauya, that's why mambona Britney Spears pai representa Coca-Cola. Akawanikwa akabata can diet Peps. Yakaita nyaya. You can't represent Satan as uchizviti uri munhu wakwamwari. It's reason guy. You can't say uri munhu waMwari tisingakonzi uchitaura zvaMwari uchingotaura zvako iwewe. Zvava nemunhu atumwa kudhara taituma mabhebhi, taitya vanhu vanotya mabhebhi, taituma munhu ka chaendawo zvinotaura nebhebhi rokuti ka ndonitaura nemusikana wemudza ndomuda. Can you imagine watuma munhu iwe kuti unoudza musikana ndokuda iye usvika tanga kutaura nezvake noza bhebhi ndinojamba ndikaenda apa ndojamba ende mombe chadzo ndinosunga. You want kuti munhu watuma kuti anotaura nezvaMwari nezvakoka ataure nezvako zvekubhebhi racho kuti udiwe. Zvino imi vamwe vacho munoda kurepresenta Mwari asi hamutaura zvaMwari. Live inopera, hour inopera, hour pasina pandambonzwa panzi Mwari twabam gore regonzo. Listen guys, sometimes munhu ari intelligent, and remember handina kuti wise, munhu ari intelligent anokumanipulata. Because munhu ari intelligent angona kuresearch. Some of you let me explain gore regonzo rakaita sei. Gore regonzo haisi professor. Gore regonzo kuChina vanoita gore rechimhuka vati this year igore remafrogs, this year. That's why chona Gucci yakaita theme yeMickey Mouse. Ona mouse paGucci. KaGucci kaya. Pane ka mouse. Mickey Mouse. Nokuti igore regonzo kuChina. Vanhu vanotenga Gucci chaivo vakawanda maChinese. Ende pavanhu 5 1 muChinese. Biggest population in the world kana chidaita business itacho chinodiwa nemaChinese. iPhone iri kurova mari because it's a popular brand kumaChinese. Kana udaita zvinhu zviri popular kuZimbabwe, kuAfrica, itachunhu chinoinclude maNigerian, because Nigeria contributes 1/5 of Africa. Ndo inonzi wisdom. Nigeria saka kana pane vanhu 5 vatema 1 muNigerian. Saka kana theme yeGucci yakaona kuti kuChina kunoitwa zvegore regonzo. Okay. Vakati okay, toita gonzo as our title. Voisa gonzo paGucci. Unoyanzona kuti right. Zvino kana kuti umwe munhu ari smart akanoresearcha topa maubva research this is gore regonzo. Oita live yakuti gore regonzo. In the process vanhu vozogara semakonzo. Iye as a prophet obati ndakanda zvona mumweya. Kwaita umwe prophet akatanzi I saw in the spirit
January, it's been okay. February, it's been okay. March, the month, blessing. Anambona, chi, prophecy. Yekuti vanhu vachapfigirwa nekorona. Handiti. So, uyo atevedzera. Hapana pakati pavo dzimwe nguva hapana kana munhu aprofita apa. Vanhu vangoshandisa intelligence necoincidence. Do you know what? Those are that even a dead clock can be correct twice. A dead clock can be correct twice a day. Kana iyo clock yangu ichiti 1 o'clock right now iri kuti 10 minutes to 1. Ndikadzoka mangwana na 10 minutes to 1 yakafa isina battery. Oh, iri correct vena. Ndakaita live iri pano pa YouTube. Inotaura izvo. Saka ukaita munyama wekufollowa prophet uchivafollowa netime yavari correct, unogona kufa ukaenda kugehena uchifollowa munhu asiri correct nekuda kwengoti wakaita coincidence yekuvafollowa kwavana vari correct panguva iyoyo. Panoda munhu ane wisdom. Wisdom ndaiexplaina kwatanga live. You should go back and follow wisdom. Wisdom chii is knowing what to do when you don't know what to do, and power to analyze. Wisdom ya King Solomon yakavaita kuti vaite senge vasina kuona story kwairi kuenda nako, vakatoita senge varoda kuti mwana agorwe nepakati zveshuwa. Munhu akaona King Solomon achiuya kunoti king please hai king musaurai mwana, but vakangomutarisa so King Solomon kuti yai tomugura napakati mwana wa vakuita senge vari kumugura. So mai imwe ikati please musagura baba, musagura mwana, hai mupei. Mai imwe ainzi mupei ikafunga kuti yawina case, only to find out mwana apiwa muridzi wake. And Solomon akazo mbiri ya Solomon inonzi after that yakafa. Kana une wisdom, listen guys, if you want to be famous, get wisdom. Don't get money, don't give varombo. No, trust me, the quickest way of getting famous is wisdom. Haumboiti mafans okutsvaka ukaita wisdom. Munhu ane wisdom, I'm telling you this. Hanzi mbiri ya King Solomon yakafamba nanhasi iri ngofamba. Na King Solomon nanhasi kwese kuna Africa anotaurwa King Solomon namajamaican. King Solomon was a great man. Ede dzadzine vakadzi over 900 hanzi 700 iwe concubines. Ukaita wisdom zvese zvaunoda, hembe, mucheno, chi mabhebi, haupedzi kana une wisdom. Nokuti wisdom inoattract people, inoattract everything. Wisdom inoattract even my investors. Kana une wisdom, my investors ikasha mari, can you come and represent our brand? Uchitaura zvewisdom yako. Can you wear our t-shirt? Uchitaura zvewisdom yako. Wisdom ine ma-permanent followers. Vanhu vanofa chikufollowa kana une wisdom than kuimba song, than kuita something, than kupa varombo. Kupa varombe kunongoremembewa nevanoziva kuti urombo hwacho hwakabva ne umwe anogona kuti unofamba uchibetsera vanhu nezvikwapu, unoti kudi uri kubetsera munhu akaroiwa naningi. But wisdom haina izvozvo. Mufeso yakangwara imbotsvakirawo live yemufeso yangu. Fana mufeso ane wisdom yayo. Haindoda murume ane wisdom ini, ndoda mukadzi ane wisdom. Wisdom yakapfuura chimiro chai good structure kana handsome. Wisdom, vese vanhu vane wisdom, trust me, hava struggle. They won't struggle for fame kana vaine wisdom. Kana uri muimbi ukangoimba zvinhu zvine wisdom, vese vaimba unoona vari very popular, vazhinji vachona even vasina talent chachayo, vakangoimba zvinhu zvine wisdom mukati, havambostruggle kuita famous. So ndafara kuva nemwi guys, thank you so much. Chaishare zvedu kana yazobuda inotora time, inogona kubuda maybe later today kuma8 tozoishayawo. Vanhu havafariri kuwacha zvinhu zviri paYouTube because vanhu havane mabhandle eFacebook. Malive akadai so ndaimboaita kuFacebook ndakabva. Wisdom yakazouyawo ikandiudza kuti no, itsva kuYouTube. So thank you so much guys, have a good day.